which you have given unto us again out of your abundant love, that we may partake of your word, through which we are saved, through which we are drawn closer unto you. We thank you for dying for us on the cross. We thank you for allowing yourself to be reduced and humiliated to such great a level that not even one of us can volunteer to go through those perils, and in all that you aimed at bringing people unto God. And we thank you today because we are the fruits of your labor. May you continue to sharpen the ears of the inner man, that we may comprehend the mysteries of the kingdom. We pray this in the wonderful name. Amen. Right, ndinotenda Mwari ngomuresa ari pasaidi newe. Pomoti zvanzi ngatimuresanei. Vamwe vanotoda kutotumwa kuti vamuresane. Tiri kutenda Mwari kuti kubva musi weMonday kusvika nezuro tanga tiri kuchitungwiza paunity L ndo pataiparidza tiri. If my records are straight and correct, kwakatendoka vanhu 45 kuchitungwiza. And tinoona izvozvo as a great harvest yevanhu vari kunzwa kuna Jesu. Ndicho chinangwa chatiri kuparidzira shoko raMwari kutanga musi weMonday kusvika musi weThursday svondo rinouya, kunze kwechitatu bedzi chatinenge tiri kumidweek service, kureva kuti kumarondera tichange tiri kuMonday chipiri nechina tinenge tiri kumarondera, chitatu tinenge tiri kumidweek, Friday tiri pano, the next week yacho inotevera iyo tiri kumasvingo. Kumasvingo tinenge tiriko the whole week, Monday to Friday. Saka tiri kufamba tichiparidzira vanhu shoko raMwari. Luke, the book of Luke, chapter 2, verse 8. Vakomba vakatya nokutya kukuru. Ipapo mutumwa akati kwavari, musatya, nokuti tarirai, ndinokuparidzirai mashoko omufaro mukuru uchawa vanhu vose. Nokuti nhasi mazvarirwa muguta raDhavhidhi muponesi, ndiye Kristu Ishe. Ichi ndicho chiratidzo kwamuri: mushandowana rushiye rwakaputirwa nemicheka ruvete muchidyiro chezvipfuwo. Ipapo kamwe kukavapo pamwe chete navatumwa vazhinji vehondo yokudenga, vachirumbidza Mwari vachiti, Mwari ngaarumbidzwe kumusoro-soro, norugare ngaruve navanhu vaanofarira. Zvino vatumwa vakati vabva kwavari vaenda kudenga, vafudzi vakataurirana vachiti, ngatiende hedu Bheterehema tindoona chinhu chakaitwa chatakaziviswa naShe. Ipapo vakakurumidza kuenda, vakawana Maria naJosefa nomwana uvete muchidyiro chezvipfuwo. Vakati vaona, vakazivisa kwazvo shoko ravakanga vaudzwa nomwana uyu. Vose vakanzwa vakashamiswa nezvavakaudzwa navafudzi. Mazvita endai paMatthew chapter 2 kubva paverse 1 kusvikira paverse 13. Tinoda kuti tiparidze nhau the three wise men, the three magi. Ndo zita ravo nechigiriki, the magi, M-A-G-I, the three wise men from the east.
Saka nhau iyi yakataurwa mavhesi maviri. Luke akaibata pachapter 2 from verse 8 zvichidzika kunosvika naye ku13, asi Mateo akaitaurawo akatangira pachapter 2 zvakare kubva pavhesi 1. Saka haigoni kuparidzika nhau yema-wise men. Tikaverenga akaunti yemunhu 1 pauviri hwavo, toda kunzwa akaunti yaMateo, tonzwa akaunti yaRuka. Asi tisati tanzwa akaunti yaMateo pamusoro penhau iyi, ngatitange tarangaridzana zvinhu zvakaitika zvarehwa naRuka zvakakosha, tozvibata tochizovhura bhuku yaMateo. Chekutanga ndechekuti mutumwa waMwari 1 akazviratidza kuvarume vakanga vachitarira makwai avo manheru, ndokubva ati, ndinokuudzai nhau dzakanaka. Mutumwa iyeye ndiye akataura zvenhau dzakanaka dzaakanga auya kuzotaurira varume ava vakanga vari vatatu. Saka kubwinya kwaMwari kwakavakomberedza. Ngirozi ikati, musatya, tarirai ndauya nema-good tidings of great joy which shall be to all the people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Saka ma-good tidings acho akabva atotaurwa kunzi ndei. Muguta raDhavhidhi nhasi maberekwa muponesi anova Kristu. Ukaitarisa zvakare vhesi iyoyi, Ruka chapter 2 verse 11, inoita seiri nyore zvokuti munogona kuiverenga mukaisiya mukaenda. Izwi rekuti Savior rakaiswa capital S, kureva kuti rakanga richingo risiri izwi ringangoita se an adjective rekungodescribe kuti auya wacho auya kuzoponesa. Rakanga richitori title, yakanga ichitori name yake, anonzi Savior. NechiHebheru ndiko kuti Yashua. Zvikanzi kwamuri nhasi kwaberekwa Yashua, kwaberekwa muponesi, zvikanzi anova Kristu Ishe, which is Christ the Lord. Ukaitarisa nhau iyoyi uchaona kuti pane zviviri zvaakanga achida kuti aintroduce zvisingagoni kubatanidzika, asi zviruda kunzi zvigozonzwisiswa zvakabatana. Nhau yekuti ari kuberekwa ndiani, uye upenyu hwake hunotangira kupi. Nekuti isu tikazvarwa pano nhasi, upenyu hwedu hunotangira pano, hauna kumwe kwahwakambenge huri. Kana tiri tinozopinda denga, tichatozopinda denga for the first time. Saka muchiona munhu kana akanzi waane makore mangani, anoti ndine 25. Haati asi ndisati ndazvarwa ndakambonorarama futi kwakati, ndakamboita 30 ikoko, kunoku ndokwandaane 25. Asi Jesu akutaurwa nezvake akasiyana nesu, nekuti ndiMwari. Paari kunzi kwaberekwa Savior, pane chiri kutaurwa chauya nhasi, chaberekwa nhasi. Yes. Pagozoita chakanga chiripo kuvapo kusati kwavako. Saka mystery iyoyo igere kunzwisiswa navazhinji igukutu yandakaparidza, ndaparidza zvakare. Kana usina kutoitirwa nyasha unoiramba, ende kana wairamba vhangera ichinje unoiramba uparara. Saka Pauro achiparidza pa13 dzamabasa akatichenjerai kuti zvirege kuitika zvakarewa nemuprofita kwamuri, ndichaita chinhu chamusingazogoni kuchitenda kana mukachiudzwa.
muprofita akati kudi ndichaita chinhu chikuru chinoshamisa, asi chichati chakushamisai munoshamiswa mobva maparara. You shall wander and perish. Kureva kuti pane level yekunzwisisa yaunogona kuti kana ukaishaya unoramba vhangeri, asi marambiro iwayo agokuparadza. Hakuna kana one achauya achikunyengetedza kuti ugotenda zvinenge zvaparidzwa, ukatozviramba unotoparara masikati machena. Chakazvarwa naMaria haasi mwanakomana waMwari. Maria akazvara muviri waigara mwanakomana waMwari. Mwanakomana waMwari anonzi Savior Messias kana kuti Savior Messias, ndiko kuti Jesus Christ nechirungu, kana kuti Jesus Christos nechigiriki. Iye watiri kutaura nezvake Jesus Christ uyu haazvarwe, ndiye Mwari anotosika vanozvarwa vacho. Asi kuti agowanikwa ari munyama, ariwanikwa ari panyama, awanikwe pakati pavanhu, aida nyama yekugara. Nyama waive muviri waaigara mauri, yaive temberi yaanoti paJohn 2 verse 18 kusvikira pa21, putsai temberi iyi, ini ndichaimutsa namazuva 3. Johana achinyora anobva ati temberi yaaitaura wakanga uri muviri wake. Kureva kuti aita akatarisa muviri wake, so aiona se kudheni kwake kwaaigara kwaitove kumba. Asi kana munhu aine muviri wenyama, muviri wake wenyama hautsvagirwe rimwe zita rakasiyana nemunhu ari mukati. Sezvatakaita panapa tiri munyama, asi munhu anenge achinzi Rodi, Benson, Bernard, Stewart haisi nyama yatakatarisai. Munhu ari mukati menyama. Asi tikati Stewart wamuka sei, nyama inodayira yoti ndamuka, kunge ndiyo inonzi Stewart. Izvo imba inogara Stewart. Saka muchiona musi unozofa Stewart, vanhu ndopa vanozobvuma kuti aiwa Stewart aenda taakunotora muviri waStewart kumochari. Ndopa vanobvuma chete ipapo kuti uyu haasi Stewart uyu, muviri wake iye aenda. Ndo zvanga zvakaita Kristu, aigara munyama. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Saka nyama yaaigara mairi, vanhu vaiti vakaitarisa so voti ndiye Jesus Christ, havana kutadza, nekuti nyama yemuridzi nemuridzi wenyama chinhu chimwe chete, hazvitsvagirwe mazita akasiyana. Asi nyama haigari nekusingaperi, uye nyama neropa hazvibve kudenga, hazviwanikwe kudenga. Ndokusaka akaiwanira mudumbu raMaria. Chinangwa chake chokupinda mudumbu raMaria chaiva chokutsvaka muviri wenyama, nekuti kudenga kwaakanga abva hakuwanikwe nyama, hakuwanikwe zvinoora. Kuti vanhu vagozomuona kuti uyu Mwari ari papa aida nyama yekuwanikwa ari mairi. Ndo yaakanozororera 9 months ari mudumbu raMaria kuti aiwane, akanyengetedza chizvaro chaMaria for 9 months, akakwana imomo. Musi waakazvarwa zvikanzi kune mwana munyowani. Izvo ndiMwari akanga auya, ndokubva anopinda munyama. Ndokunozvininipisa ari munyama imomo, ndokunyarara for 30 years. Zvekuti 30 years anga akadzikama, akanyarara, akawanda munyama, achimirira nyama yacho kuti igokura. Vanhu vachitobvunza Maria kuti waenda here kusikero nemwana. Izvo mukati menyama iri kunzi mwana munogara Mwari akasika denga nenyika. Amen. Zvekuti ukasanzwisisa nhau yandiri kuparidza pano, uchapindwa nevhairasi isingaite. Inoda kunobvunza nhau dzakasiyana siyana, dzakafanana nekubayiwa majekiseni epolio, kuti Mwari anobayiwa here jekiseni kuti ararame. Paainzi tada Jesu ari mudiki, kana aive kuno kuZimbabwe kunodyiwa sadza, tinodzidzisa mwana kuti tada. Kwaive here kureva kuti Mwari waimachuwa sekumachuwa kunoita vanhu? Kwete,
Mwari haamachuwe sezvinoita vanhu. Ndiye akasika vanomachuwa, akaonekwa nana Dhanieri, vakati takaona akakwegura pamazuva ake. Chaimachuwa itebhenekari, iye anga ari mukuru kudhara, akatouya ari Mwari. Haana kumbomachuwa, haana kumbodzidzira kufamba. Mwari haadzidzire kutaura, ndiye akasika vanhu vanodzidzira kutaura. Chaidzidzira kutaura itebhenekari yaaigara mairi. Mystery iyoyi kune mikweshwa yerume isingaizive. Amen. Asi inoklema kuti inoziva vhangeri. Dziri nhema zvadzo. Dziri nhema zvadzo. De Mwari ari kudzidziswa kufamba nevanhu vaakasika kunyepa. Akataura paJohn 8 akati before Abraham was I am. Kureva kuti Abraham asati avako, Jesu akanga ariko. And haana kuti I was again, akati I am. Kureva kuti anorarama mu one continuous day. Kwaari hakuna nezuro, kwaari hakuna mangwana. Haana nguva yaanonzi ndebvu dzake dzarebesa dzaakuda kushevwa. Haana nguva yaanonzi adonha mamwe mazino ekumberi. Mwari mweya, vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Amen. Uye mweya haukonveteke uchiita nyama, nyama haikonveteke ichiita mweya. Asi nyama inogona kugarisa mweya mukati mayo. Mweya ukatombogara ukabuda munyama ukaenda kwaunoenda. You cannot convert the spirit to become the flesh. Ndatinozviziva kuti kune vanotadza kunzwisisa John 1 verse 14. Inoti the word became flesh and dwelt among them, among the brethren. Havainzwisise iyoyo. Asi yakatsanangurwa 1 pa 1 John chapter 4. Inoti kuti 1 John chapter 4 verse 1. Nauye kuti Jesu akauya munyama. Vadikanwa, musatenda mweya yose, musatenda mharidzo dzese, asi muidze mweya. Yedzai vhangeri, muonekana yakabva kuna Mwari. Muonekana vhangeri dzakabva kuna Mwari. Kuti vaprofita vazhinji venhema, vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Ndizvo zvamunoziva nazvo mweya waMwari. Kana muchida kuziva vhangeri yaMwari munozviziva nenzira iyi. Mweya mumwe nomumwe unopupura kuti Jesu Kristu wakauya munyama. Mweya mumwe nemumwe unopupura kuti Jesu akauya munyama. Ndowa Mwari. Ndewa Mwari. Mweya mumwe nomumwe usingapupuri Jesu hauzi waMwari. Kureva kuti Jesu akauya munyama. Ndokugara mairi. Nyama yaive imba yaaigara. Ngatisiyei. Kana uchida kuenda kudenga uchatofanira kuti utomboita mweya wokudzidza chaiwo. Vamwe venyu munodzidzisa zvenyu, but kana nyasha dzikakubatai muchatombomira kudzidzisa mombodzidza. Dambudziko guru randakaona rinowanikwa muvanhu vaMwari, vanodzidzisa kupfuura nguva yavanodzidzawo ivo. And at the moment yaunoona kuti waakunyanya kudzidzisa kupfuura nguva yaunodzidza, you have gone ahead of yourself. Wakafanana nemunhu aisa ngoro kumberi kwemombe. Hapana chinofamba. Kunyange ngoro iriyo yakatakura chibage inoenda kumashure kwemombe. Nekuti mombe ndo dzinofanira kudhonza ngoro. Ngoro haidhonze mombe. Saka mukadzidza stereki modzidzisa mbichana. Kureva kuti the rate of your intake exceeds the rate of your outpouring. Ukaburitsa more than zvaunopinza, unopedzisira wane a gospel economic disaster. Seyatinayo muZimbabwe. Tinodya kupfuura zvatinowana. Ndosaka economy yakadona. We have got a negative balance of payment because we import more than we export. That's why we have no forex in our country.
Saka kuparidza kwako kunofanira kuti kuite kunoti dererei, kudzidza kwako konyanya. Yes. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Yes. Shoko richiparidzwa rinoti chakaberekwa nemweya, mweya, chakaberekwa nenyama, inyama. Saka mubvunzo ndewokuti Jesu paari kunzi mwanakomana waMwari, mwanakomana waMwari on account of nyama here kana kuti on account of mweya? Nyama yaakaberekwa nayo akaiberekwa kubva mudumbu raMaria. Kureva kuti kudenga tichanosvika kuina Mwari Baba naMwari Mama. Teti naamai Maria vachitomira-mirawo. Ndindakamuzvara mukomanawo. Ndosaka maRoma akavhiringidzwa akatanga kunamata kuna amai Maria musande. Izvo Maria haagoni kunamatwa kwaari. Yes. Anotoriwo chisikwa chinofanira kuponeswa. Ngatiisiyei. Luka chapter 2 inotiudza zvinhu zvishanu zvatinofanira kubata pamusoro pevazivi vekumabvazuva. Chekutanga ndechekuti vakanga vari mumunda, vakanga vari musango, uye akanga ari manheru. Zviri pavhesi 8. Vhesi 9 kusvikira pa11 inotaura kuti ngirozi yakauya ikapenya nekubwinya kwaMwari pavakanga vari, ikataura navo ichiti yauya nenhau dzakanaka, yauya nemagood tidings. Ukaverenga pagood tidings ari kutsanangurwa ipapo, anoreva kuti ngirozi yakatoti ndauya negospel richafadza vanhu vese. Chii chauri kuda kutiudza zvikanzi unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. This shall be a sign unto you. You shall find the baby wrapped in swaddling clothes lying in a manger. Saka ndikuda mumwe chete anondibatirawo zvinhu zviri 5 ndisarasike. Number 1, pazvinhu 5 zvakataurwa zvakaitika paLuke 5. Vazivi vakanga vari kumafuro kusango vachitarira makwai avo. Akanga ari manheru. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri ngirozi ndo yakauya kuzotaura navo. Ndokubva chiedza chokubwinya kwaMwari chavakomberedza. Ngirozi kati, unto you is born a Savior, which is Christ the Lord. Takuigirai glad tidings dzichakonzeresa joy unto all people. Asi ngirozi yakati, unto you is born a Savior, which is Christ the Lord. Unto you. Mazwi ekuti unto you aitaurirwa vazivi vekumabvazuva. Vazivi vekumabvazuva vakanga vasiri vaHebheru, vakanga vari vaHedheni. Zvinofungidzirwa nevanotsvakiridza vanenge vanonzi vakanga vari vekuSiriya. Ivo vanhu ivava mamaji. Nauye varume ava inoda kuti inzwisiswe, tichaitsanangura zvakanaka kuchapter 2 yaMathew. Asi ndinoda kuti muzive kuti vakanga vasiri mashepherds semanyorerwa akaitwa bhaibheri kuti vaifudza makwai, ndo raive basa ravo. Aiwa, varume ava vakanga vachiita basa rekupfuya makwai. Vaitenge vaine mabig estates avaiita sheep business, zvokuti makwai avaive nawo aisvika kuma-thousands. Akanga asiri makwai anonzi anotinhwa achiendwa nawo kumba, achitinhwa achidzokwa nawo kumba every day. Nekuwanda kwaanga akaita, vaitove nemapadhoki. Saka vaitove nevaranda vaivatarisira nekuvafudzira makwai avo. Musi uyu varume ava vanoita sevakanga vaenda kunoona kuti makwai edu ari sei. Vakanga vasiri vanhu vavari varombo zvekuti angatobuda mumba achiti ndiri kuenda kunofudza makwai. Mukada kuzvivheta nekuzviverifya munozonozviona pazvipo zvavakazouya nazvo
kuzonamata Jesu nazvo. Yes. Vakauya precious stones, vana diamond, vana gold, vana mura navana frankincense. Hakuna mufudzi wemakwai anogona kunga aine pisi yegoridhe agotsvaga basa rekufudzira mumwe munhu makwai ake, kana kuti agofudza makwai aine goridhe. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Yes. Saka nature yevanhu vacho vakaonekwa vavasiri vana pungu, vaya vanobhilivha kuti tinonamata Mwari kuti tiite mari. Aiwa, vakanga vachitori vanhu vari vahedheni vagere kunyika kwavo, vakanga vaine mari dzavo zvekuti vava vasina chavanoda kubatsirwa nemumwe munhu nacho. Vakanga vari very rich. Pfuma yamazuva iwayo yaivhetwa nekumezhwa nekuda kwezvipfuwo zvine vanhu, nekuda kwezvirimwa, pamwe chete nekuda kwezvicherwa zvavanenge vainazvo. Hapana chavakanga vasina varume ava. But point yechipiri inoda kuti ichengetwe, nekuti varume ava vakanga vari vahedheni, vakanga vasingadiwe kumurayiro kwaMozisi kuti vagonamata pamwe chete navaJudha vachitevedzera murayiro. Murayiro waMozisi waisada vahedheni. Takabata mavhesi akawanda, hatisi kuzozviverenga izvozvo nhasi. Toda kuti titserendende tiine nhau yevarume ava, vazivi vekumabvazuva. Kuna anoda mavhesi anotaura kuti vahedheni vakanga vasinganamate pamwe chete navaIsraeri mazuva emurayiro. Mavhesi ndeanotevera: Ephesians chapter 2 verse ya 11 kusvikira pavhesi ya 17. Colossians chapter 2 verse 13. Romans chapter 9 verse 1 kusvikira pa 7. Galatians chapter 5 yese zvayo inoburitsa pachena kuti vahedheni havana kumbobvira vakatevedzera murayiro, vakanga vasingadiwe. Mukaverenga chapter 15 yamabasa kubva pavhesi 7 munonzwa Peter achiti, munodirei kuremedza vahedheni nejeko remurayiro risina kugona kutakurwa nemadzibaba edu, kunyangwe nesu hatina kugona kuritakura. Saka point yechipiri paLuke chapter 2 inotisiya tine mubvunzo wekuti indava ngirozi yakataura nevarume ava yakanga ichinyatsoziva kuti varume ava vahedheni, yakataura ichiti kwamuri kwaberekwa muponesi anova Kristu Ishe. Why did the angel use these words, unto you? Regai ndiverenge zvakare vhesi iyoyo, verse 10 and 11. And the angel said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Introduction iri kutaurirwa varume ava ine madetails akawanda anga asina kufanira kuti atsanangurwe panguva iyi, nekuti nhau yekuti Jesus is the Christ yakatozotanga kutaurwa kuparidza. Ndo pakazenge pakunzi nana Peter, you are the Christ, the Son of the living God. Jesu akati nyama neropa hazvina kukuzarurira, asi Baba vangu vari kumusoro kudenga. Nekuti nhau yekuti Jesus is the Christ yakanga isingagone kunzwisiswa nekumutarisa panyama. Panyama vaiti ndiJesu mwana waMaria naJosefa, hapana chinoshamisa paari. Nhau yekuti ndiKristu ndo yaive nemuromo. According to maverengero avaita murayiro vaJudha, vaiti Kristu mwanakomana waMwari uye Kristu haasi munhu. Vakashama Jesu ari munhu achiti ndini Kristu wacho. Chaitove chizaruko chaifanira kutozopiwa nguva dzinotevera kana vhangeri yakuparidzwa. Asi musi uyu yakaudzwa vakanga vasina idea nezviprofita zvacho zvese zvaitaura zvekuuya kwa Mesaya. Amen.
kwamuri nhasi kwaberekwa mponesi anova Kristu Ishe. Ngativerengei tinzwe zvakare point yechitatu paLuke chapter 2 yatoda kuti tiongorore. Saka shoko rinoti iro pavhesi ya12, and this shall be a sign unto you, you shall find the baby wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Right, imi varume vemedia, every time yatinouya PaGomba panapa ndichada kuti muuye writing board. Mazuva ano ndoda kunyora. Point yechitatu ndiani ari kutinyorera mapoinda? Aizvi. Saka tinozoparidzirana sei kana pasina ari kunyora? Ndiani ari kunyora anga achinyora kubva pane kutanga? Right, uyai pamaika apa tione kuti muri kugona basa here. Mutaura kuti point yekutanga ndeyekuti mamataura yechipiri. Kana mangotadza tokudzingai basi. Tokuitisai asante sana. The wise men were in the field. It was during the night. All right. Angel said to them, and unto you a savior is born to you. All right, mabatanidza. Point yekutanga ndeyekuti varume vakanga vachifudza makwai akanga ari manheru. Ngirozi ndiyo yakauya kusango kwavakanga vari kuzotaura navo. Ipoint yekutanga ine zvinhu zvitatu. Akanga ari manheru, vakanga vari kumakwai avo, ngirozi yakauya. Point yechipiri ndeyekuti ngirozi yakati, ndauya nenhau dzakanaka dzichapa mufaro kuvanhu vese, nekuti kwamuri kwaberekwa muponesi anova Kristu Ishe. Ndo point yechipiri. Kwamuri, unto you this day is born the Savior, which is Christ the Lord. Point yechitatu ndeyekuti muchamuwana. Muchaita sei? Muchamuwana ari muchidyiro, akaputirwa nehembe dzemucheche reshona rati rushiye. Idongori shona yekudhara, ngatizvisimplifyei. Muchamuwana ari mumabhutisi nemumashawero. Asi anenge akaita sei? Akaputirwa nenhumbi dzemucheche. Right. Ndiyo point yechitatu. Point yechina inobva yanzi paverse 13, and suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. And it came to pass, as the angels were gone away from them into heaven, the shepherds said one to another, Let us now go even unto Bethlehem, and see this thing which is come to pass, which the Lord hath made known unto us. Ngirozi chingopedza kutaura nawo yekuti muchamuwana akaputirwa nenhumbi dzemucheche ari muchidyiro. Ndo panonzi ipapo chiripo ripotyo pakarepo. Pakaonekwa hondo dzekudenga dziri munyasi mudenga. Ngirozi yanga yatorova pasi. Ndokusimuka mamwe mabatalion anga asati amboonekwa pasi pezuva akaonekwa for the first time. Enda unoverenga bhaibheri rako rese, timu yakaonekwa paLuke chapter 2 haina kumboonekwa kubva kuna Genesis kusvikira musi iwoyu. Yakaonekwa bedzi musi iwoyu, yakaonekwa the three wise men from the east. Rakasviba denga iri kuti tsva, dzichipidiguka, dzichinzi dzaimba, dzichipembera, dzichiselebrata. Hapana yakasvika pasi patakatsika, dzakaonekwa dziri muchadenga imomo, dzichipembera. Kwete ngirozi, hondo dzekudenga ndo dzakaonekwa. Kune rimwe boka rengirozi rinonzi the hosts of heaven. Ndiyo military yacho. Yakanzi ichapimirwa hasha dzaMwari kana nyika yakuparadzwa. Ndo dzakauya. Kwakauya dzichapisa nyika yatigerei.
ndo dzakauya musi iwoyo. Vaya vakanzi vasunge makumbo nemaoko vakandwe kunze kweguta kuchava nekuchema kukuru nekugeda-geda kwemeno. Ngirozi dzaari kuuya nadzo kuzoparadza nyika nekuda kwokuramba kwayo Mwari ndidzo dzakaonekwa nevazivi vekumabvazuva. Hadzina kumboti makadii vazivi vekumabvazuva, mainzwa sei nhau yataurwa nemutumwa. Hadzina kutaura navo, dzakangodeedzera mazwi akarekodhwa naRuka zvikanzi glory to God in the highest and peace and goodwill toward all men. Padzatoti takwenda tobva dzarova pasi. Yes. Kana paine vakanga vaine zvichemo tisvitsirewo kuna Mwari ndimabva ikoko, mutututu wangu wakaponja, hapana akawana mukana iwoyo. Varume ava vakangoti vachidziona vakangochama nazvo. Kengairi rabva kupi? Ndokubva rapembera rikati ngaakudzwa ari kumusoro-soro Mwari ngaarumbidzwe panyika. Pauya nhau dzakanaka, pauya kuregererwa. Peace and goodwill, rugare negoodwill nekunaka kwaMwari zvaitika kuvanhu vese ndobva dzaenda. Ndo point number 4. Vakomana vachingopedza kuzviona vakabva vati handei tinoona zvataurwa izvi zvinotyisa, handei tinoona mafambiro azvichaita. Handei Bheterehema akomana, vakomana vapembera nhau iyi hombe, denga haringasvibe nevarume vanorova kudai, vodzokera vasina wavarova, vangopembera vakati nyika yaitirwa zvakanaka, Mwari ngaakudzwe takwenda. Nyamba Mwari achiunza vakomana ivavo ari kuda kuti kana vaakuzobata vanhu vachivaisa mudziva romoto, parege kuwana mumwe anoti ndafutwa, mandijuma. Mumwe wacho wakazonza akapiwa ndiro yehasha dzaMwari ndokubva aidurura 1/3 yezvese zvinogara panyika ndokubva yafa ka1. Mumwe wacho akambouya akaonekwa naDhiva. David akamuona musi waakaverenga vanhu, Mwari akagumbuka zvikanzi mfana imboenda varatidzei kuti kunorohwa vanhu. Vakanzwa kuti Mwari ndewetsitsi, havazive kuti Mwari ane department remilitary. Dhavhidhi akanzi zvanzi naMwari, sarudza shamu yaungarohwe nayo. Kwoita nzara here ye7 years, kana kuti wotandaniswa nevavengi vako for 3 months, kana kuti ndokurova inini. Zvikanzi naGadhi muprofita, enda unoudza ndipindure Dhavhidhi, akuudza Mwari mhinduro yako. Dhavhidhi akati Gadhi ndochuza chii papa? Anyway, enda unoudza Mwari kuti zvanzi ngaandirove iye, anozondinzira tsitsi ndomuziya. Ndofunga Gadhi akangotofunga mainzwa changamire ada kudhindwa nemi mbune. Ari Dhavhidhi akanga averenga vanhu. Chapter 24 yaSamueri wechipiri inoti kwakauya mutumwa 1 ngirozi. Yes. Kasimudza ruoko, vanhu 70,000 vakarohwa nedenda vakafa in 1 day. Ndokubva yaakusimudza ruoko rwechipiri kuti itsemure vamwe. Mwari ndiye akatozoti zvakwana, inda kunyanya kudaro, chiregera chisiyana nazvo. Iyo ikati isu tinorova, hatite majokes ese amuri kuita. Saka tichiparidza kudai tinoti Mwari ndiwe rugare, Mwari anoregerera vatadzi. Inguva yacho yatiri kutaura nezvayo. Yes. Nyasha idzi dzatiri kuparidza idzi dzichabviswa. Musi waanonzi adzoka Jesu anenge achinzi mumwe wauya, kwete Jesu Kristu. Jesu Kristu harisi zita rake, izita reassignment yekuponesa vanhu.
Amen. Musi waari kudzoka ane rimwe zita raachadzoka naro. Hakuna anoriziva iroro. Asi tinoziva kuti ari kudzoka akabvisa bhatyi renyasha. Ari kuuya akapfeka bhatyi rajaji. Ari kuuya kuzotsiva vavengi vake. Mwari unonzi wakamuti gara shamwari kusvikira ndaita vavengi vako vave pasi pechitsiko chetsoka dzako. Anotori nevavengi vaakayanga izvezvi. Ari kuti ndichakubatai. Ndiri kudzoka. Mwari akazviita kumbopota achiunza ngirozi idzodzi dzichiita zvadzinoita zvadzo dzoenda asi dzaiuya 1-1. Musi uyu dzakawanda hadzina wadzakarova. Dzakangoti ngaarumbidzwe kumusoro-soro. Peace and goodwill toward all men. Ukaverenga Mabasa chapter 12, Herodhi akataura nyambo. Musi waakanga aita chibvumirano cherugare namambo weTire namambo weSidhoni. Ndokubva anzi anga akapfeka royal apparel, akasimuka ndokubva ataura. Apedza kutaura ndokubva agara pasi, ndokubva vanhu vati murume uyu haasi munhu, ndiMwari chaiye ataura. Mwari akati utaure kusvikira waakufungidzirwa kuti ndiwe inini. Da kuti urohwe. Kwakadispatchwa 1 ngirozi. Ndokubva yamuridza mbama. Ndokubva aora ruoko ipapo. Honye ndokubva dzakutodona. Pamutambo ipapo papa ine makeke pakatanga kutourayiwa honye. Mambo akatotakurwa achitunha musi iwoyo. Hadzina kuuya dziri mbiri, kwakauya 1. Zvezvi kuti hanzi tiri maami general. Musi uchatongwa nyika mune muchitonge tumasvosve tune musoro muhombe tudikidiki tuya. Makapeta miswe. Ndopa muchatanga kuona ami chaiyo. Yes. Dzese dzamiinadzo mashanga eama. Yes. Aika. Unoti panosimudzwa ruoko kudaiso pachidonha vanhu 70,000. Ndo panonzi nevakomana vetheology amagidhoni Jesu acharwiswa nemadroni. Nemaballistic missiles. Reri chirovaliko. Zvimakoloshikanov zvenyu zvamuinazvo zvinorovani. Level yaMwari uyu ukamunzwisisa unoita sober. Yes. Hapana chinhu chinombobva chakagadzirwa panyika pano chinoti pwe nezera raMwari. Amen. Zvekuti nezera rake raainaro akariratidza kuti ndakura zvekuti handirwe nevanhu vandakasika. Haarwe nesu. Anototumawo vamwe vaakasika kurova isusu. Rovanai pachezvenyu. Ini ndiri mukuru anengaonekwe ndichirova vana. Amen. Saka uchiona Satani nemusaba wese waakaita haana kusimudza Mwari pachigaro. Mwari akatozoti ko ndanzwa hoho pasera apa. Maekoro akati ndi Lucifer anga atanga. Ndazongomurova hata mutege murato pasi. Mwari akati okay, it's okay. Hazvina kumbonzi fire kuna Satani zvamuri kuita izvi. Akarohwa chinyararire. Yes. Haina kusvika ripoti yacho kuna Mwari yekuti Satani anetsa. Yakatosvika ichinzi pasi. Isaiah akatoti ko wadonha usei Satani. Uchibva kudenga madonhera akwaya. Zvekuti Isaiah ane muromo usingaite. Haungati munhu adonha madonhero iwayo womubvunza kuti wawa sei uchibva kudenga nhai Lucifer mwanakomana wemambakwedza waitove muromo. Iko kuti kudonha kutaura kuti
akasvika panyika nemumwe mutezo usiri makumbo, nekuti dai akasvika nemakumbo angadai achiti ndakajamba. Point number 4, kune hondo yekudenga yakataura ichiti glory to God in the highest, peace and goodwill toward all men. Varume vakataka kuenda Bethlehem, tinoona zvataudzwa naShe. Point number 5 inobva pavhesi ya 16 na 17. And they came with haste and found Mary and Joseph and the babe lying in a manger. And when they had seen it, they made known abroad, saying which was told them concerning this child. Saka again kusvika pavhesi ya 20. And all they that heard it wondered at those things which were told them by the shepherds. But Mary kept all these things and pondered them in her heart. And the shepherds returned, glorifying and praising God for all the things that they had heard and seen, as it was told unto them. Saka vakomana vakanzi vachisvika Bethlehem, vakanoona Maria na Josefa nemwana ari muchidyiro sezvakanga zvarehwa nemutumwa. Ndokubva vanzi vakapublisha kuvanhu vese vakavanzwa, tauya muno hatina kungouya bedzi, tine ngirozi yatakaona yakatitaurira nezvemwana aberekwa. Saka ndosaka tauya, vanhu vese vakazvinzwa vakashamiswa nazvo. Maria akazvichengeta mumwoyo make zvikamunetsa kuti zvinyi, asi varume vari vatatu vakazonzi vakaparadzana naMaria nemwana, vakaedzokera kunyika kwavo vachikudza Mwari vachifara. Asi papointi pane zvinhu zvitatu zvakare zvatoda kuti tibate. I'm sure ari kutibatira mapoints aya ari kuzvita take note of. Number 1, vakawana Mary na Joseph nemwana ari mumenja. Asi pavhesi 17 panonzi when they had seen it. Verse 16 not, when they came with haste and found Mary and Joseph and the babe lying in a manger. And when they had seen it, they made known abroad the saying which was told them concerning this child. They found Mary, Joseph na baby, as they saw it, vakazoona mwana. Do point yekutanga pa point yechishanu. Point B ndeyekuti vapedza kumuona mwana wacho vakazviita publish. Hatina kungouya taudzwa nezvemurume uyu anzi ndiye achaponesa vanhu, ende zvanzi aberekerwa isu. Takaona ngirozi yakatiudza nhawi akanga achinzi anenge ari muchidyiro, ndozvatamuona ari. Asi takaonawo ngirozi hobho dzaipembera muchadenga dzakataura mazwa anoti. Saka takauya kuno. Vapedza kudaro vanobva vanzi ivo vakadzokera vachifara. Ndo point yechitatu papoint yechi5. Vakadzokera kunyika kwavo vachikudza Mwari vachifara. Hallelujah. Amen. They returned glorifying and praising God pamusoro pezvavakanga vanzwa nekuona. Saka imi munyori tsokorodzai zvakare mapoint aya ari mashanu. Tinzwe kuti ndizvere zvamabata. Kana papoint paine mamwe mapoints munenge muchiti 1A, 1B, 1C. Point number 1. The wise men were in the field during the night, and the angel of the Lord appeared to them. Yes. Point number 2. The angel of the Lord said unto them, unto you a Savior is born. Yes. Point number 3. The wise men were told, you will find the baby in a manger wrapped in clothes. Right.
Point number 3, muchaona mwana ari muchidyiro akaputirwa nenguo dzemucheche. Yes. Point number 4, they saw the host of heaven singing and praising the Lord, for peace was on earth. Yes. Point number 5, the wise men came with haste and found Mary and Joseph with the baby. Pane zvamasiya pa4 ngirozi dzakapembera, ngirozi dzekudenga, hondo dzekudenga. Ngirozi yakanga yataura navo haisiriyo yakanga iri panyaya iyi. Pane ngirozi yakavaudza. Papoint number 4, hondo dzekudenga dzakapembera dzikati Mwari wokudenga ngaakudzwe panyika pane peace negoodwill. Papoint number 4 ipapo vakabva vati handei kuBheterehema. Tinoona zvinhu izvi. Point number 5. Point number 5, they found Mary and Joseph with the baby in the manger. Yes. 5a, the baby was in the manger. They published that they had come to see the baby, which they had been told by the angel. 5c. 5c, they returned to their home joyfully glorifying God. But pa5a apa pane zvamasiya. They found Mary na Joseph nemwana ari muchidyiro, asi they saw it. Vakazoona mwana wacho chaiye. Kureva kuti vakafokasa pane mwana, havana kumboita hanya na Maria na Josefa. Uye pa5 ipapa hamana kubata zvakare kuti Maria akashamiswa nemazwi aya akaachengeta mumwoyo make. Handei paMatthew chapter 2 tibate kuti Mateo achitaurawo nhau iyi yevazivi akati kudii nayo. Da kuti mubatisise mapoints atichakupai zvakare munofanira kuachengeta. Yes. Jesu akati aberekwa paBheterehema reJudhea. Bethlehem inowanikwa muprovinsi yeJudhea, ndo makaberekerwa Jesu. Pamazuva amambo Herodhe. Zvakaitika mazuva amambo Herodhe. Tarira, vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva. Saka uri kuona kuti Mateo haana kutaura kuti vachenjeri nhau yavo yekuuya yakatanga sei. Akasiya zvakataurwa naRuka zvengirozi yakasvika kuvazivi, kuvafudzi, vachenjeri vakanga vari kupi, kumakwai manheru. Zvese izvi Mateo haana kutaura. Tangidzai. Jesu akati aberekwa paBheterehema reJudhea pamazuva amambo Herodhe. Tarira, vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva. Point number 1 pabhuku yaMateo. Varume ava havana kudhifainwa semashepherds naMatthew. Vakadhifainwa as wise men. Kureva kuti vanotori vanhu vamwe chete vane madescriptions akasiyana. Mumwe ari kuti vachenjeri, mumwe ari kuti vafudzi. Ndo point number 1. Yes. Vakati, uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa? Right. Vachisvika vakasvikota ari kupi mambo wavaJudha akazvarwa. Asi tikaverenga kubhuku yaRuka nhau yeumambo haina kutaurwa. Yakanzi Savior anova Kristu. But kuna Mateo kwakanzi ndi mambo. Ndo point number 2. Saka tichati Ruka ane 5 mapoints, Matthew tichaona kuti ane mangani, tozoitsanangura apa. Tichiri kungoruka bedzi, tiri kugadzira pekutsika. Yes. Nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva, tauya kuzomunamata. Aha. Imbomberera Jesu maoko. Kana wakajaira kunzi receive your money, wauya pa wrong place. Aumbofa wakakomborwa neshoko randinoparidza. Inini shoko randinoparidza rinoita kuti uve kuziva Kristu kwakakwana. Uye ndoda kuti muzive kuti tinotori live izvezvi. We are live streaming this service today. Alright.
Pane mystery yandirida kuti tigozoibata asi tichangoikwara izvezvi zvinomboisiya. Mystery iyi yakaoma nekuti inoda vanhu vane mazino kuti vagoitsenga. Mukatarisa zvakanaka muchanoona kuti chapter 3 yaExodus. Alright, regai nditangire paHebrews chapter 12 verse 1. Inoti tine a cloud of witness that is above us. Ndo zvainotaura iyobva yadzvenga nhau yacho, asi ndo manyorerwa yakaita tine gore rechapupu rakatikomberedza. Iverengei Hebrews chapter 12 verse 1. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Tine gore rezvapupu rakakura rakadai. Ndokubva ngatiisiyei hapana kutsanangurwa kuti gore iri nderipi. But uchanoona kuti 10 dzavakorinde vekutanga dzinoti vaIsraeri vakabhabhatidzwa mugore nemugungwa. Yes. Zviri kunzika zvandiri kutaura. Chapter 3 Exodus, mutumwa waMwari akazviratidza mumoto waipfuta mugwenzi asi risingabvire. Ndokubva ataura naMozisi. Chapter 13 yaNumbers, hatitoda kuvavereka tine nhau yakareba, unongonyora ichokwadi unozozvivereka mavhesi aripo usanetseke zvako. Chapter 13 ndo panosimuka nhau iya inonzi naMozisi, ndanzi naMwari nditume varume 12 kunosora Jeriko. Ndobva vadzoka 10, ndokubva vati vana vanake vakakura tiri mhashi pamberi pavo. Ndobva Mwari agumbuka, ndobva vauraya. Joshua naCaleb ndo vakati aiwa Mwari anovaisa mumaoko medu kunyange vakakura. Ndo panonzi varume vakanga vatini Mwari anotiunza kuno kuti tiparare. Vana vaAnaki vataonawo kuvakakura. Vaurayiwa varume ava. VaIsraeri vese vakapandukira Mozisi. Vakati kuna Mozisi, mauraya vanhu vaMwari. Ndobva Mwari agumbuka. Asi agumbuka kudaro, nyaya yakazoitika yakaitikira kuTende Rokusangana. Ndoko kwakanzi gore rakasimuka ikoko, ndokubva vanhu vatanga kurohwa nedenda. Ndokubva Mozisi azoti kuna Aroni, mhanya unovesa moto uyananisire vanhu ava vanopera. Ndopakazonzi naMwari, ndinopika nezita rangu. Hapana akabuda Ijipita anosvika Kenani kunze kwaJoshua naCaleb, vachapinda Kenani vana vakaberekerwa murenje. But isati yasvika kuNumbers 13 ne14 kwakazofa vanhu vakawanda, Mwari paakazopika kuti ndichakudzungaidzai 40 years murenje kusvikira mafa mese, ndozopinza vakazvarwa murenje muKenani. Kwakanga kwamboitika imwe yakanga itika paRed Sea pa14 dzaExodus. Pa14 dzeExodus ndo pakauya Faro nengoro dzake achitirenje revadzivirira uku kwaita gungwa dzvuku. Panguva yakagunun'una vana vaIsraeri, Mwari akazoti kuna Mozisi, udza vana vaIsraeri kuti vaIjipita vamunoona ava hamuchazovaona zvakare. Nguva iyoyo vana vaIsraeri vakazoonekwa vachikrosa gungwa dzvuku ratsemurwa netsvimbo yaakanga akabata Mozisi. Gore raivatungamirira nguva iyoyo rinonzi rakadzokera kumashure. Yes. Kumeka sure kuti vese vari kufanira kukurosa vakurosa. Vachingopedza kukurosa, Mozisi achibva anzi tambanudza tsvimbo yako uvhare gungwa. Ndokubva vaparara vese. Asi 20 dzaNumbers dzakanga dzazotsanangura nhau yakataurwa naMozisi achituma nhume dzakanga dzichienda Kadheshi. Taura namambo weEdhomu kuti madzibaba edu akaburukira Ijipita, saka takatambudzwa nguva huru tiriko. Takazoti tichichema kuna Mwari, Mwari akanzwa kuchema kwedu, akatuma ngirozi, ndo iri kutitungamirira kusvika nhasi. Ndokuti vanhu havana kunzwisisa imystery. Ndoda kuti tikubatsire pane mystery yandakutsanangura. Ndautsanangura nhau yanzi pachapter 2 yaMateo. Ngirozi yake, nyeredzi yake yatitungamirira kubva kurenje kusvika panapa. Nyeredzi vakati, we have seen his star. Yes. Vanhu vanokanganwa kuti gwenzi rakapfuta pamberi paMozisi akanga ari mutumwa yaive ngirozi. It was a manifestation of the angel. Yes.
ndiyo iri kunzi naMwari pa 23:20 dza Exodus. Iyi ngaimboverengwa wei, ndanyanya kungotaura mavhesi asingaverengwa. 23:20 dza Exodus. Aiwa, mavhesi aripo zvaanotadza nekuverengwa. Iwe unoti kuparidza kungobata maiki here, kuvhura magwaro. Mfundisi anofanira kunge aine magwaro ese. Haafaniri kuona kana hwanyira anoshaya. Zvenyu zvekuuya makanyora tumavhesi patupepa izvi muchiprepare sermon, hamusi vafundisi, muri makorokoza. Jesu achiparidza John 7 zvinonzi vakazoti, how knoweth this many letters having never learned. Airitsemura vanhu vachiti zvakanyorwa zvaari kutaura izvi zvakanyorwa, kuenda haana kuenda kuchikoro chacho chebhaibheri, anoriziva sei? Jesu haana kuvapindira akangoti, atemesanai musoro, handikuda here muri madofu, ndingagoverenga bhuku rakandakanyora topeka here? Omberera Jesu maoko. Kune munhu aizodzidzisa Jesu bhaibheri, iye ari akarinyoresa. Hanzi ndikuprepare sermon, unopeka iwe. Sermon inopreparewa lecture yekuuniversity ndiri kuprepare lecture. Mufundisi haaprepare sermon. Mufundisi anopreparewa nesermon. Amen. Mwari anofanira kuuya kwauri so otaura newe mfana, pane vhangeri yandoda kukupa iri pabhuku yakati, uri kuzvinzwa, inotaura zvakati pamusoro pangu, iwe uchigutsurira so ndainzwa. Saka uchiona hapana notebook apa, hapana notebook. Kungoti ngativhurei magwaro chete. Ndayaparidzwa kwandiri inini, ndiri kutokuparidzirai zvandaparidzirwa kudhara. Ukaba dhayari rangu uchiti unoona vhangeri yekunoparidza, uchaita urombo usikaiti. Hatina vhangeri rinonyorwa mudhayaris. Amen. Ende ukaswera neni uchashamisika futi. Ndaunofunga kuti ndoswera ndichikrema mavhesi mubhaibheri. Swera neni ndobva unorazobata shuwa. Zvinonetsa kuti murume uyu mavhesi anouya kuvai. Anobva kumuridzi wawo, ndiye anondiudza. Saka vakomana vari kuti ivo nyeredzi yake ndo yatitungamirira kusvika pano. Ndo nhau yatinoda kusorovha, handisi kumboisorovha kusvika yakwana, haisi nguva yacho. Ndoda kungoiparapara ndoisiya. Kana uine mwoyo wekudzidza uchaizarurirwawo, ndozonyatsoibata zuva rayo kana rakwana. Harisi nhasi, inotoda zuva rayo yega vhangeri yacho. Imbomirei kuverenga vhesi iyoyo, tsokorodzai mazwi akataurwa nevazivi musi wavakauya kuzoona Jesu azvarwa. Uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa? Nokuti akaona nyeredzi yake kumabvazuva. Tauya kuzomunamata. Right. Tauya kuzoita sei? Kumunamata. Taona chii? Nyeredzi yake. Nyeredzi yani? Yake. Saka uri kuona here kuti Ruka nhau yenyeredzi haala kuitaura. Ruka akatoti ndakaona pane ngirozi yakataura navo. Ndokubva yatsakatika, ndokusara hondo dzekudenga ndobva dzaparidza akabva dzaenda. Ivo ndo vakati handei tiende Bheterehema kwazvarehwa kunzi ndo kwazvaitika. Saka chiverenga Exodus chapter 23 verse 20. Tarira, ndinotuma mutumwa pamberi pako. Mozisi akanzi naMwari, ndinotuma ngirozi pamberi pako. Akuchengete panzira. Achakuchengeta parodi. Akuise panzvimbo yandakakugadzirira. Ndiye achakusvitsa Kenani mutumwa iyeye. Mumunzwei. Teererai mutumwa iyeye apfana. Teerere inzwi rake. Kana achitaura mutumwa iyeye anoda kuteererwa. Musamutsamwisa. Musamutsamwisa mupfana iyeye. Nokuti haangakukanganire kudarika kwenyu. Haana tsitsi iri toregerera iyeye. Haana tsitsi. Nokuti zita rangu riri maari. Ndakaisa zita rangu mumupfana iyeye. Saka Mozisi paaiti ishe aisataura naMwari, aitaura nemupfana waakanga apiwa. Ingirozi ndo yaipota ichiti kana ari masikati inenge iri pillar of cloud, kana ari manheru yava pillar of fire.
akanga achitori mutumwa. Yes. Ndiye waakati ndoda kukuona chiso chenyu mugomo. Akanzi hakuna anoona chiso changu akararama. Haati Mwari waaitaura naye. Yes. Aitaura nemutumwa. Ungazvitende izvozvo. Aiwa, ungazvitende. Ndamakaudzwa kunzi ma10 commandments akanyorwa nechigunwe chaMwari. Eka zvakanyorwa zvakadaro. Kwanditi shakati ndichaisa zita rangu Mari. Yes. Kwereva kuti zvaiitwa nemutumwa Mwari aiti ndindaita sei? Yaita. Saka zvese zvakaitwa nemutumwa ipapo ndo zvainzi Mwari akaita. Asi Mwari achitaura naMozisi akati aiwa ina handende newe. Handifambe nemi. Testament yauri kufamba nayo inoguma. Ina handipushe zvinoguma. Yes. Ndinopusha zvinogara nekusingaperi. Amen. Saka ndokupa ngirozi, but inogumbuka manje ngirozi yacho. Mukakanyana muchabhurana full time. Saka pavakarova dombo kaviri vakabva vanzi hamuchaenda Kenani, ndokuurayai. Vanhu vakati Mwari akauraya Mozisi. Hati Mwari, mutumwa wavaitaura naye ndiye akauraya Mozisi. Yes. Ndiye akati kuna Mozisi, wakaudzwa hatiregerere, warova dombo tokuuraya. Ina handatsitsi, ndikatoita tsitsi ndakutoti Mwari anonyepa. Mwari akati handatsitsi, ndofanira kushayiwa tsitsi. Yes. Asi hatingatende kuti vaIsraeri vakanga vaine ngirozi, vakanga vasina Mwari. Nevhesi imwe chete. Ngatiwanei mamwe 4 kureva kuti anobva aita 5. Tangidzai pane iyoyi. Tobva tati ndo yekutanga inoburitsa pachena kuti vaIsraeri havana kutungamirirwa naMwari kubva Ijipita. Ingirozi yaivatungamirira. Iya yekutaura naMozisi pagwenzi ndo yavakapiwa. But yaitaura in the name of God. Saka yaitaura ichiti ndini Mwari. Ndo kutotaura muzita raMwariko. Yes. Asi Mozisi akanga atodzwa kunzi handisi kuenda nemi. Mfana ndiye achaenda nemi. But ane hasha. Mozisi ndo patinoti ane kanga akapusa but anga asina zvazvakasikwa zvakadaro. Angadai akati munogotipa asingaregereri seiko ivo vanhu vachitadza kudai. Tipe yari nani. Hanzi mumuteerere nekuti mukamutadzira haangakuregererei. Anorova. Handi? Tarira, ndinotuma mutumwa pamberi pako. Yes. Akuchengete panzira. Yes. Akuise panzvimbo yandakakugadzirira. Mumunzwei. Muteerere inzwi rake. Muteererei inzwi rake muchinda iyeye. Musamutsamwisa. Musamutsamwisa muchinda iyeye. Nokuti haangakukanganwirei kudarika kwenyu. Haangakukanganwirei kudarika kwenyu. Nokuti zita rangu riri maari. Ndakaisa zita rangu maari, saka mukangomuvhiringidza anokubhurai. Saka Miriam akakanya akarohwa namaperembudzi. Nadhabhi naAbhihu vakavesa moto usiriwo vakafa. Ndiani kwasina kufa? PaKibroth Hatavha vakati tiruda nyama, vakatsvairwa vanopfuura 14,000. Nenyama iyoyo aitsvaira. Aitsvaira mutumwa iyeye. Saka ivhesi yekutanga kai iri kunzi vakapuhwa mutumwa akavaburitsa Ijipita. Alright. Ndiri kunyanyoda iya kapasta inonzi navanhu Mozisi akaona musana waMwari. Iyoyo manje ndo yandiri kunyanyoda. Inoda kuti itsanangurwe vanhu varege kuvhingika. Umbowana chokwadi for the first time. Exodus 33. Motangira papi? Pa 16. Yeah. Tangire pa 16. Exodus 33 verse 16. Nokuti zvichazikanwa seiko kuti ndakawana nyasha pamberi penyu. Mozisi aitaura nemutumwa zvikanzi da kuziva kuti nyasha ndichadziwana sei. Ayo pastor. Ngatigovirai. Tikatangira isusu pa 33 ka tetaita fraud. Pane mazwa andiri kuda akarehwa ipapo akaoma. Endai pa verse 11. Ndo pandakanyatsoona kuti denga haripindike. Pandakavereka Exodus 33. Ndo musi wandakatanga kuona kuti ukaona vana magaya vachiraiti nawo ka
vakaomerwa riri kuvanetsa bhaibheri. Ukaona makandiwa kuti hanzi ukasvika kudenga ukanondishaya une wasvika kugena kushaya zvokuparidza. Nekuti nhau dziri mubhaibheri dzakawanda zvokuti haumbofa wakazosvika kwese ikoko. Aiwa, ukanga wakatumwa kwese ikoko hausvike. Amen. Kunotori kurwara nepfungwa kubva patakatanga kuti makandiwa akarasika, ari kurasika njere zvishoma nezvishoma. Yes. Is getting worse. Anga asingadai 5 years ago. Ngataura nechokwadi. Yes. Kubva patakangouya panapa ari kuita worse. Urwere huri kukura. Exodus 33 verse 11. Ipapo Ishe waitaura naMozisi. Ishe waitaura naMozisi so zvakatarisana. Ishe aitaura naMozisi zviso zvakatarisana. So munhu unotaurirana neshamwari yake. Semunhu anotaurirana neshamwari yake. Right. Toda kuti tidzokorodze vhesi tese. Tangidzai muchiti vakaverenga todzokorodza. Ipapo Ishe waitaura naMozisi. Handei? Zviso zvakatarisana. So munhu unotaurirana neshamwari yake. Right, mazvita. Saka ukagumira apa unoti Mozisi akaona Mwari. Fesi yaMwari Mozisi aiona. Ndoparakaomeswa vhakeri ipapa. Ndopaunotanga kunoti deka ukaripinda une waitirwa nyasha. Saka chiverengaika zvenyu handei nayo. Asi chijamba imango mavhesi. Tanga tichingoda iyoyo ipapo nekuti mavhesi achakareba. Handei tinzwe pavhesi ya 12. Aingoendai nayo ngatingoipedzisai. Zvino Mozisi akati kunashe. Mozisi akati kudii? Tarirai, makati kwandiri, kwira navanhu ava, asi hamuna kundizivisa kuti muchatuma ani neni. Kunyange makati, ndinokuziva nezita rako. Wakawana nyasha pamberi pangu. Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu, kuti ndikuzivei ndiwane nyasha pamberi penyu. Rangariraiwo kuti rudzi urwu ndivanhu venyu. Ishe akati, ini ndimene ndichaenda newe, ndikupe zororo. Akati kwaari, kana imi mumene musingaendi neni, regai kutibvisa pano. Nokuti zvichazikamwa seiko kuti ndakawana nyasha pamberi penyu, ini navanhu venyu. Hakuzi kuti muende nesu, tigova vakatsaurwa, ini navanhu venyu pakati pavamwe vanhu vose panyika dzose here? Ipapo Ishe akati kuna Mozisi. Ishe akati kudii kuna Mozisi? Ndichaitawo chinhu ichi chawareva. Ndichaitawo chinhu ichi chawareva. Nokuti waona nyasha pamberi pangu. Waona nyasha pamberi pangu. Ndinokuziva nezita rako. Mozisi ndokuziva nezita rako. Iye akati. Mozisi ndokubva ati kudii? Ndondiratidzai henyu kubwinya kwenyu. Dakuona kubwinya kwenyu. Apa zvambonzi vaitaurirana chii? Face to face. Zvikanzi ndoda kuona glory yenyu. Ishe akati, ndichapfudza kunaka kwangu kwose pamberi pako. Nokudana zita raIshe pamberi pako. Pandee ndichipfudza kunaka kwangu ka. Inde ndichitodanawo zita rabhosi. Ndechidana zita raShe. Yes. Ndimwari here waitaura naye? Yes. Asi ndichanzwira nyasha wandinoda kunzwira nyasha. Ndichanzwira tsitsi wandinoda kunzwira tsitsi. 20 ndoine nyundo. Akatiwo, haungaone chiso changu, nokuti hakuna munhu ungandiona akazorarama. Uri kuombera kuti? Uri kuomberera confusion yako. Iwo wakanga wagumira pakanzi aitaura chiso chakatarisana. Hauna kuzoona paakanzi ndida kuona glory yenyu. Paakati ndida kuona kubwinya kwenyu, aitoti ndida kukuonai. Zvikanzi ano ndichapfudza kubwinya kwangu, uchaona musana wangu. Zvefesi yawaa kudai mfana. Hakuna anoiona akararama. Yes. Handei nayo? Ishe akatiwo, tarira pane nzvimbo uno kwandiri. Zvikanzi kuno kwandiri kunoku, amene ndekupiko. Kune chi?
kune nzvimbo. Yes. Ungamira pabwe. Pane dombo rauchamira ipapo. Zvino kana kubwinya kwangu kwopfuura. Kubwinya kwangu ndichakupfudza pamberi pako. Ndichakupinza mumukaha webwe. Pane mwerenzenze uri mudombo iroro. Ndiko buri. Saka kana ndakupfudza kubwinya kwangu ndokupakira muburimo. Yes. Ndiko kufukidza neruoko rwangu kusvikira ndapfuura. As if kupinda mudombo hazvina kukwana, ndichakubata kumeso neruoko rwangu ini ndichipfuura. Ipapo ndichabvisa ruoko rwangu ugondiona necheshure, asi chiso changu hachionekwi. Uchaona musana, face hauione. Ingirozi yaaitaura naye. Yes. Zviri kunzwika? Ivhesi namba ani? Ivhesi namba 2 handiti? Yes. 2014 dzaNumbers. Zvino Mozisi akatuma nhume dzaibva Kadheshi. Mozisi akatuma nhume dzaibva Kadheshi kuna mambo weEdhomu, kuna mambo wenyika yaEsau, achiti, unoziva iwe mukoma wangu, zvanzi nomunun'una wako Israeri, zvanzi nemunin'ina wako Jakobho, unoziva nhamo dzose dzakatiwira. madzibaba edu akaburukira Ijipita, madzibaba edu akaburukira Ijipita, akagara nguva huriko, tikagara Ijipita nguva huru. Zvino vaIjipita vakatitambudza, vaIjipita vakatiitira zvakaipa isina madzibaba edu. Zvino takati tichema kuna Ishe. Enda munomutaurira mambo weEdhomu kuti takazochema kuna Ishe. Iye akanzwa manzwi edu, ndokubva mwaranzwa kuchema kwedu, akatuma mutumwa kutibudisa paIjipita. Takatumirwa ngirozi. Yes. Zvino tarira tiri paKadheshi. PaKadheshi panapa mutumwa watiinaye. Zvanzwika? Yes. Mavhesi esaya anoburitsa pachena kuti vaIsraeri vaitungamirirwa nengirozi kubuda Ijipita kuenda kuKenani. Ivhesi nambani? Kwasara H4 neH5. 752 dzamabasa avapostora. Ndoupiko pakati pavaprofita? Ndeupiko pakati pevaprofita? Usina kutambudzwa namadzibaba enyu. Asina kutambudzwa namadzibaba enyu. Vakauraya avo vaiparidza kuuya kwavakarurama. Vakauraya vaiparidza kuuya kwavakarurama. Iye wamakapandukira nokuuraya zvino. Makamuraya zvino. Iyemi makapiwa murayiro. Makapiwa murayiro. Sezvawakarayirwa navatumwa. Sezvawakarayirwa nengirozi. Mukasauchengeta. Akavapa murayiro ndiani? Ngirozi. Omberera Jesu maoko iwe. Uri kuudzwa chokwadi iwe. 3:19 dzavaGaratia. Naizvozvo murayiro wakauyireiko? Wherefore then serveth the law? Wakazoedzerwa nokuda kwezvivi. It was added because of transgressions. Kusvikira mwana wakapikira izvozvo achizouya. Till the seed should come of whom the promise was made. Iwo wakarayirwa navatumwa neruoko rwemurevereri. Murayiro wakarayirwa nani? Yapera kai handiti? Yes. Without any speck of doubt. Murayiro Mwari akaupa Israeri through the angel. Zvino angel ndoyo akataura nevafudzi vari kusango. Ikati ndakuigirai nhau dzakanaka dzichaunza mufaro pakati pavanhu vose. Ndo panozonzi nevakomana vachisvika kuBhethlehema Efurata zvikanzi tiri kutsvaka mambo wavaJudha. Yes. Tatungamirirwa nenyeredzi yake. Izvo ngirozi yakataura nevakomana ava ndiyo yakazvitranslata, conferred itself into Esther. Yes. Amen. Ngatichiisira ipapo. Ndati ndina kungoiparapara ndichazoibata rimwe zuva. Taona nyeredzi yani? Yake. Unozviziva kuti izwire kuti nyeredzi rinoreva ngirozi? Aiwana ini vadikana handidi kuti mungoti yes zvese zvese. Bo zvekuroiwa ndo zvatiri kuramba. Ndati munozviziva here kuti izwire kuti star rinoreva ngirozi? Ndokupai mavhesi mangani? Arege ndikupe imwe chete toda kumhanya. Handei pa 14:12 dzaIsaya.
regai ndiverengere chirungu chiri kunyatsodare kuti star racho. Shamwari tiri wanyasha iwe. Unoramba here iwe kuti vhakeri rinoda nyasha kuti munhu ariparidze. Hallelujah. Isaiah chapter 14 from verse 12. Inot iyo, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down into the ground, which didst weaken the nations? For thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. Yeah. I will also sit upon the mount of the congregation in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Paari kunza aida kuzvisa chigaro chake pamusoro pemastars aMwari. Mastar irehwa ipapo. Ingiros. Yes. Zviri kunzwika? Yes. But pane vhesi yandiri kuda. Pane vhesi yandiri kuda yakanaka zvokuti do. Job chapter 38. Mwari aitaura na Jobho. Akati, who laid the measures thereof, if thou knowest, per verse 5, or who hath strayed the line upon it? Whereupon are the foundations thereof fastened, or who laid the cornerstone thereof? When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. Paisikwa nyika, so mastars aitamba. Vana vaMwari vachiimba kudai. Mastars ari kutsanangurwa ipapo. Ingiros. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Amen. Saka point number 1 pa Matthew chapter 2 pamusoro pevazive kumabvazuva ndeyekuti vaitsvaga mambo wavaJudha. Point yechipiri vakanga vaona chii? Vakaona nyeredzi yake. Yandakupa hint manheru ano kuti yakanga ichitori ngirozi yainzi nyeredzi ipapa. Point yechitatu vakati tauya kuzomunamata. Handei nayo. Mambo Herodhi achizvinzwa wakamanikidzwa neJerusarema rose naye. Akakokera vaprista vakuru vose navanyori vavanhu akavabvunza kuti Kristu uchaberekerwepi. Yes. Vakati kwaari, paBheterehema reJudhiya, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, newe Bheterehema nyika yeJudhiya, hauzi muduku kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri, uchafudza vanhu vangu vaIsraeri. Zvino Herodhi wakadana vachenjeri vari voga, akavabvunzisa nguva yakaonekwa nyeredzi nayo. Aha. Zvikanzi nyeredzi manyatsoiona nguva. Uri kuona kuti varume ava nyaya yengirozi havana kuitaura kuna Herodhi. Vakatanga kutaura nyaya yenyeredzi. Nzatiri kuteera nyeredzi ndo yataona. Izvo nyeredzi ingirozi yatombotaura nawo. Yes. But pane chinhu chakanaka chandaona chandoda kuti ugoonawo. Ndechekuti ngirozi ichitaura navo vakomana ava kubhuku yaLuke yakati iyo, kwamuri kwaberekwa muponesi anonzi Kristu, muchamuona muchidyiro akaputirwa nenguo dzemucheche. Ndobva vaenda kuna Mateo. Zviri kunzi ati kutsvaga mambo, havana kuti muponesi, vakati tinotsvaga mambo. But later ndo panozobuda nhau yekuti ayewa vakatopfuura nekuna Herodhi. Herodhi ndo paakati nauye vakomana ava inetsemhani, vaprista vana vanyori tinavo vari papeiro yangu, deedze vana Kayafasi vauye kuno. Ndobva zvivaprista zvaIsraeri zvadeedzwa kupalasi kwaani? KwaHerodhi.
Zvikanzi naHerodhi kune vakomana vari kuti pana mamba anoberekwa anonzi Kristu, munoiziva here nhau yacho? Zvikanzi mapepa acho ada kuti aongororwe. Ndo mapepa atsvagwa, zvikanzi haichokwadi. Zvakanyorwa naMika, ndiye akati Judha kuBhethlehema ndoko achaberekerwa. Zvikanzi naHerodhi chimbobudai vaprista ndimboonana nevakomana vekumabvazuva uyai timboonana pedu tega. Mati nyeredzi yakupenyera inguvai. Zvikanzi manheru, because nyeredzi haigoni kunyatsopenya kana pasina manheru. Saka nyeredzi yakanga yapenya ari manheru. But manyorerwo waiitwa kuna Ruka zvakanzi ayewa pakataura ngirozi pakabva pauya chiedza chakavakomberedza. Ndo chaakutranslatewa munhau yaakuudzwa Herodhi zvikanzi ayewa isi ngirozi inyeredzi yatakaona. Aiwa hama takaona ngirozi here? Hatina ngirozi yatakaona, ingori nyeredzi yatakaona. Because nhau iyi yataurirwa vahedheni vasina bhuku yacho yaMika yakataura zvokuberekwa kwaMesaya anonzi Kristu achiberekerwa kupi? kuBhethlehemu. Saka ndo yaakunzi noona Herodhi vakomana havane nhau yavainayo, but magwaro acho havana. Chiregai tideedze vane magwaro. Vane magwaro vakadeedzwa zvikanzi naichokwadi kutaurwa nevakoma lava yakataurwa ichinzi inoitika muJudhea, saka havasi wrong. But mubvunzo ndewekuti kwaiyo ngirozi inoita sei, inorasika sei, inotaura nevahedheni vasina magwaro ichisiya vari muJudhea macho vane magwaro acho vanogara naHerodhi. Ndoyandasimukira kaiyoyo, ndoyatichaparidza. Ko unotaura uchiita sei? Haleluya. Saka poindi yechitatu ndeyekuti magwaro akazovhurwa. Handeipa vhesi ya7. Zvino Herodhi wakadana vachenjeri vari voga, akavabvunzisisa nguva yakaonekwa nyeredzi nayo. Akavatuma Bhethlehema akati kudii? Endai munonatsobvunzisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Vakati vanzwa mambo vakaenda. Zvino tarira, nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamirira kusvikira yandomira pamusoro peimba pakanga pano mwana. Navo kusvika Bhethlehema, kusvika pakanga paine mwana ngirozi, ndobva nyeredzi yasvikepa, ndobva yati dzi. Yes. Vakati vaona nyeredzi vakafara nomufaro mukurukuru. Vakapinda mumba vakaona mwana naMariya mai vake, vakawira pasi vakamunamata. Aha. Vakasunungura pfuma yavo, vakamupa zvipo zvendarama nezvinonhuhwira nemura. Vakati vanyeverwa pakurota naMwari kuti varege kudzokera kuna Herodhi, vakaenda kunyika yavo neimwe nzira. Mazvita. Saka poindi namba 3 tati pakazobvunzisiswa magwaro, zvikaonekwa kuti chokwadi muBhethlehema ndomaiberekerwa. Poindi yechina ndeyekuti nyeredzi yakambotsakatika pamba paHerodhi. Haleluya. Amen. Zviri kunzika zvati kutaura. Tokubva vazoiona. Pavhesi 10 panonzi when they saw the star they rejoiced with exceeding joy. Zvinoita sekunge star iyi vakaiona vachisvika sokuti ndo pane mwana iyi star yacho iyi. Asi star iri kunzi yakavaperekedza kubva kwese kwavanga vari payakambotsakatika pamba paHerodhi. Asi yakazonomira manje pamusoro peimba manga muine mwana mukati. Ndo pavari kunzi vakati vachiiona vakafara zvikuru. Havasi kufarira kuona nyeredzi, vagara vachiiona, vari kufarira kumira kwayaita. Tanga tanzwa nekufamba kana yamira kudai ari pano. Ndo pavakati ye patireka nditsanangure chinhu ichi kunyange chisina hacho kunyorwa mumagwaro, but ndechechokwadi. Varume ava havana kuuya kuBhethlehema reJudhea musi wakazvarwa mwana. Distance yavakafamba yakakura zvekuti haitombofambika even in 1 week. Vanotsanangura zvinyorwa vanoti vakafamba for 2 years vachiuya kuBhethlehemu.
kureva kuti vakanga vaine information pamusoro pekuzvarwa kwake even Maria asati abata mimba, nekuti nhumbi inoda 9 months, iyo vakafamba for 2 years, kureva kuti vakatombofamba 1 year 3 months Maria asati ane nhumbu. Uye tinoziva kuti Maria akazosvika muBhethlehema atokurirwa nepamuviri, aigara muNazareta reGarirea. Chakasaka aende kuBhethlehema inhau yetaxing yakanga yarayirwa nani naCaesar mazuva akatanga kubatwa ushe naCyrenius akanga ari mambo weSiria. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Kureva kuti vakomana vakatotanga kunanga Judhea Maria asati. Saka pari kunzi vakaiona vachibva vafara, pari kuda kuburitswa the triumph yavakaita after such an arduous journey yavakafamba for such a long time. Vakati for the first time tazorodzwa kufamba nenyeredzi iya. Ndopa vanonzi vakapinda vakawana mwana aina amai vake. Kubhuku yaRuka kwakanzi vakazi they found Mary, they found Joseph and the baby, and when they saw it they were happy. Yes. But kuno kuna Mateo manje kwatanga kuchinzi vakabvunza vachiti ari kupiko mambo wavaJudha tauya kuzomunamata. Ndokubva yaita senyaya iri kusiyiwa ine intention yekuti vari kumutsvagirei. Hatisi kutsvaga kumupa zvichemo isu kwatinogara hakuna zvichemo, muri kungoona ngwanda dzatinadzo, tauya kuzomunamata. Saka pavari kusvika Mateo ari kubva apedzesa agenda yavakambenge vataura kwaHerodhi chiri kuda kumunamata. Vakasikuona mwana aina amai vake vakapfugama vakamunamata. Yes. Vakamupa zvipo zvendarama nemabwe anokosha nemura nefrankincense. Ndokubva vazorara ndazvinonzi vakazonyeverwa pakurota musadzokere nekumba kwaHerodhi, ndobva vadzokera zvavo vachifara. Saka tikakombeya manotsi tinoona kuti Mateo ane mafiner details pamusoro pekufamba kwavo nekusvika kwavo, asi Luke ane mafiner details pamusoro pekusimuka kwavo kuti rwendo rwavo rwutange. Kureva kuti Mateo naRuka vabatsirana kutsanangura nhau yevazivi vekumabvazuva. Ruka ari kuvati vafudzi vemakwai, Mateo ari kuti they are wise men. Zvinoreva Heroti ari kupesana aiwa. Yes. Ruka ari kudescribe varume ava panyama, Mateo ari kuvadescribe pamweya. Yes. Panyama vaiita zvavo business ravo remakwai, asi pamweya vava vakachenjera. Zvekuti nyika dai yaida kutsvaga vakachenjera vekuadvaiswa navo, ndoyo angadai akatanga kuchera nhau yevarume ava kuti Mwari akafadzwa nei muvarume ava, chazosaka ati vachenjeri vakabva kuvahedheni. Yes. Tinowana seiko vahedheni vakachenjera tisina vachenjeri vemuJudhea kana vachenjeri vemuGarirea? Hakuna vachenjeri vakawanikwa pakati paIsraeri, vachenjeri vakawanikwa outside Israel. Chii chiri kuitika? Asi handisati ndatanga kuparidza, ndanga ndichingotwasanudza nhau ndichida kuti dzionekwe kuti dzakanyatsofamba sei the storyline. Yes. Yozoparidzwa zvayo nhau yacho. But tisati tada kuti tibate nhau iyi, ndataita mubvunzo wekuti sei Ruka achitsanangura anoti ngirozi yakati unto you this day is born Savior, which is Christ the Lord, achitaurira vahedheni. Anditi Jesu akabva kuvaJudha panyama, kureva kuti vaJudha ndo vaifanira kunge vaine ownership, vari possessive, vachiti Kristu ndewedu. But ngirozi yakati aiwa,
vahedheni chaivo vaberekerwawo muponesi. Yes. Totendani vaJudha here kana ngirozi yakataura nevakachenjera. But mazuva aya anoda kuti abatsire vanhu. Endai pa2:25 dzaRuka. Murume anonzi Simeoni akaitaura nhau iyi yekuti Jesu akanga asina kuvinga kuzoponesa vaJudha bedzi, akanga atovingawo navahedheni. Ruka achinyora, murume anonzi Simeoni akanga atoitaurawo. Yes. Akati kudii Simeoni? Zvino kwakanga kuine munhu paJerusarema. PaJerusarema panga paine munhu wainzi Simeoni. Mazuva akazvarwa Jesu ainzi Simeoni. Waiva munhu akarurama waida Mwari. Anga akarurama aida Mwari. Waitarira kunyaradzwa kwavaIsraeri. Anga akamirira the consolation of Israel. Mweya mutsvene wakanga anaye. Mweya mutsvene waitove muna Simeoni. Iye wakanga aratidzwa nomweya mutsvene. Mweya mutsvene wakanga wamuratidza Simeoni kuti haangaone rufu asati aona Kristu washe. Kuti haasi kuzoona rufu hafe kusvikira aona Christ of the Lord. Yes. Iye wakauya mutemberi nomweya. Ndokubva Simeoni apinda mutemberi achisundwa nomweya. Zvino vabereki vakati vachiuya nomwana Jesu. Vabereki ndiJosefa naMaria vakati vachiuya nemwana Jesu, kuti vaite naye nomutoo womurayiro. vaida kumudedicate according to Leviticus 12. Akamubata maoko ake. Ndokubva Simeoni ati nditambidzei kuno. Ndokubva amubata mumaoko ake. So Jesu Simeoni akamubata. Akarumbidza Mwari achiti. Ndokubva Simeoni arumbidza Mwari achiti kudii? Zvino tenzi muranda wenyu ngaachienda hake. Chindizorodzai zvenyu norugare sezvamakareva. Ndaakufanira kuti ndive, nokuti meso angu aona ruponeso rwenyu. Ndaona ruponeso rwenyu makagadzira pamberi pavanhu vose. Makarugadzirira vanhu vese. Chiedza chokuvhenekera vahedheni. Chiedza chekuvhenekera vahedheni. Nokurumbidzwa kwavanhu venyu vaIsraeri. Operera Jesu maoko. Saka Simeoni mweya mutsvene wakanga watomutaurirawo. Amen. Kuti ari kuponesa vanhu vese. Achatoitawo chiedza chaizovhenekera vahedheni. Saka musi waakazvarwa achizodedicatwa nezuva rechi40 according to the law, akabatwa nabla Simeoni. Dzadzachembera, dzadzakadzina Mwari haufe usati waona ruponeso rwavanhu vaMwari. Ndokubva ari kubata musi waari rwakauya ruponeso rwakabatwa naSimeoni. Yes. Zvikanzi naSimeoni, haiwa tenzi, ndochifa hangu. Indava. Zvikanzi ndaona ruponeso rwenyu. Kureva kuti pese pari kudzi wakaponeswa here paipa. Pari kudzi wakabata here ruponeso. Rwakatobobatwa naSimeoni. Akati kana ndadai ndochiraramire zvangu. Chiregai ndife. Amen. Kureva kuti wese anenge akabata shoko remwanakomana. Yes. Haasisina pfungwa dzekushuvira zvenyika ino. Amen. Anenge akuti kana ndikafa hanyanani. Kana ndikafa ndinenge ndabvuma ndikararama maitirwa nyasha. Yes. Ndikabata ruponeso kana ndikachizorora zvangu zvichiine basa rei. Yes. Musi waakabata ruponeso Simeoni akati upenyu hwenyama husisina chiyamuro. Amen. But Mwari akanga achiparidza zvakanga zvisati zvaitika asi zvichida kuparidza zvaizoitika. Nekuti kubata Jesu ari mucheche hakwaiponesa Simeoni. Yes. Aida kutozoparidzirwawo pamwe chete negenga riya rekumoyo wenyika, ndokwaaitukamira. Apa hapana kuponeswa kwaka. Akangonzi paridza kadhirama kacho chete. Iri kunzwika here vhangeri manheru ano. Haana kubata ruoko rwake. Yes. Haana kubata kagumbo kemwana. Haana kubata musoro wake. Haana kubata vhudzi rake. Akabata mwana wacho wese.
Mwari achida kuti kana wakuda kuzoziva yekuenda kudenga, unofanira kubata mwanakomana kusvikira pachiyero chekuzara kwake. Kubata vhangeri racho rese kudaiso, kwete kubata kanzwara kemwanakomana. Wakutoipa munouya rini kuzotitora? Chiri kusaka mude kunyanya kuti mupushe nhau dzepanyika panapa, ngativake mazimanishoni tiite mazimari. Hamuna kumbata. Amen. Simeoni achimbata akati nyika ina basa rese regai ndiende. Aiwa regai ndiende. Regai ndiende. Yes. Saka vanhu vanonzi vakanyengetedza Pauro. Agabhasi azvisunga nebhandi raPauro. Zvikanzi naAgabhasi mweya mutsvene anoti muridzi webhandiri achasungwa akapinda muJerusarema. Zvikanzi naPauro, musagumbuke, musatsamwe, musasuwe. I'm not only prepared to be arrested for the gospel, I am even ready to die for the sake of the gospel. Because Jesu akati anoda kuchengetedza upenyu hwake akacharasikirwa nawo. Yes. Asi anorasikirwa neupenyu hwake nekuda kwangu achahuchengetera kunyika inouya. Kureva kuti ukabata vhangeri yemwanakomana so hausisina hanya neupenyu huno. Yes. Wakabata mwanakomana here iwe? Wakabata mwanakomana iwe? Nezvibhodhoro nezvigubhu nezvishinda zvese zvauina zvezvi. Hanzi chizorodzai muranda wenyu nekuti ndaona ruponeso rwenyu. Ukaona ruponeso, kufa chako chaiko kunzi wafa, hautye kana mbichana. Amen. Ukanyatsorubata ruponeso rukapinda mauri so runonzi naJohani zvatakaona nezvatakatarira nezvatakanzwa nezvatakabata zveshoko reupenyu. Ukaribata mushe shoko so. Vanhu vakati tokuuraya unoti munotaura majokes. Yes. Ndakabata ruponeso, hamuna chamunondiita. Munogona kubata nyama iyi but munhu chaiye hamumubate. Hakuna pfuti inopfuura munhu ari mukati. Amen. Takuita kunge tiri kubata yaSimeoni. Izvo tangopfuura neko. Wakambozviona kuti shoko rakanyazoparidzwa riri chokwadi so unonzwa kuke unoti kudaita kutorwa kazvedu taenda kuti kuitei pano. Zvinongorora kuvhota. Maelections edu emuZimbabwe aya ekuti pari kutambwa Dynamos neCaps. Refu wacho akapfeka uniform yeDynamos. Maelections iwaya. Kana uchinzwa wazvinzwa. Una refu achinzi uyu ndiye refu wacho nawo akapfeka uniform yemadhinadhina. Ko refu anofanira kunge ari neutral ka. Refu wedu. Refu wedu anonetsa. Zvino kana refu ari weDynamos panoda here kuti mutambo wacho unzi awina ndiani? Ine yakawina kudhara Dynamos. Saunozona vakuti maelections apera but tichiri kumboverenga. Akawandisa mapepa acho 3 months achiverenga. Refu bhora rapera ndiani awina? Tarekeni mbogara pasi. Anenge achitry by all means kuti timu yake iwine chete. Zvava kuti achienda kuextra time. Idraw. Saka pamapena acho manje Caps kana yakunzi rove pena bhora rinoiswa mugomba. Anenge aida kurirova ranenge achinotimbira so bhora richisara ipapo. Africa hatisiyanei nayo. Asi nyika inofanira kudzwa chokwadi.
Zvikunzwa zvandaura. Ndinoparidza chokwadi, handina wandinotya. Sambofa wakanyeperwa zvako. Muno munyika muno kana kunze. Handina kana munhu 1 wandovhunduka. Ndovhunduka Mwari akandituma. Amen. Taura chokwadi. Yes. Zvoti maelections edu akatorigwa kudhara. Ndosaka uchiona kuti Herald neZTV vane vachingoburitsa musangano 1 chete. Vachitaura zvakaipa pamusoro pemumwe musangano. Aningazodai, aningazodai. Kwei mimi kwenyu. ZTV ndeyenyika here kana kuti ndeyemusangano? Bvunzari pasaidi pako. Kuti Herald ndeyenyika here kana kuti ndeyeZANU-PF? Izvozvo bedzi zvinokutaurira kuti kune vamwe vanonyatsoziva kuti feya hatiwine. Kana muchinyatsoziva kuti vanhu vanokudai, munoita zviri feya. Yes. Uyo otaurawo paTV ipapo. Uyo achiti uyo anopenga, uyo achiti uyo anopenga, vanhu vozvijajira vega. Kana kuti ndimi munongo yamotaura, uyo akada kutaura zvonzi these are state resources. We are not political. Zvekuti nyika ine ikaita mushe vanhu vanoshandira Herald neZTV vanofanira kudzingwa basa vese. Kutsvagwa vanhu vanyowani vari professional vese. Kana uri journalist wokuZTV, teera zvatiri kutaura izvi. Ndiwe mumwe wevanhu vauraya nyika ine iwewe. Yes. Nekuti kana uri munhu anotya Mwari pamwe pacho unoti ngarisare zvaro basa racho nditambudzike pane kushandiswa nevanhu kukuvadza nyika yese. Yes. That is not right. It doesn't matter kuti uri kupuwa mari. Hazvishande izvozvo. Yes. Saka ini semushumiri ndozvitaura. President chaiye anotsiurwa nemushumiri. Yes. Tisu vanhu chaivo vanofanira kuudza nyika kuti pakatigadzirisa inini. Ndo basa rimwe rangu randakapuwa futi iroro. Ndakatumwa naMwari, handimbokubhabhadzira ndokutaurira ichokwadi. Saka iyo yapfuura zvayo. Ngatidzokere kune nyaya yedu. Ina handione ZTV. Handiverenge Herald kutaura chokwadi. Hapana chandinoverenga. Because I'm not foolish. Musi wakaitwa strike muHarare munomu, ndakaparidza pano mamusina munhu mutown. But paZTV pakanzi it was business as usual. Kwakuri kunyepa. Yes. Because isusu tisu vacho tatiri mutown. Saka totenda TV here, totenda zvatakaona mutown munomu. That is rubbish. Yes. Yes, we cannot have an accountable leadership which survives on lying to its own people. Yes. No. That is not right. Amen. Our government has survived for too long by using 3 strategies. Instilling fear on its people. Yes. Silencing the voices of the disgruntled people. Yes. Lying to its people. And stealing from its people. Yes. This is why we have this system up to this day. Kuchikidzira vanhu, kunyepera vanhu, nekubira vanhu. Yes. Saka muchiona makanyarira kuti zii izvezvi kunotori kutya ikoko. Yes. Izvezvi mukutondityira kuti achafa. Handabasa nazvo ini. Ndikutoparidza so. Yes. Ndiri ndega ndisingatye. Imi mese muri magwara. Nekuti hamugone kutaura kuti nyika yakanganisa, munotaura magumbezi. Ezvi mamuri kuindependence uku. Celebrate independence. Kwira kombi kuenda kuindependence. Nemari yawarara pa ATM kuti utore $30 per week, unoshandisa R5 kuenda kuindependence. Pa $30 yawararira pa ATM kuti utore.
That's another foolishness iri muvanhu vedu. Yes. Indakataura kuti handiende kuindependence. I don't feel independent. I am still oppressed. I am still colonized. Yes. Chakangoitika ndakachinjirwa colonizer. Takambodzvanyirwa nemabhunu. Tikazoita 37 years ndakadzvanyirwa naMugabe. Kune umwe futi udzvanyiriri unyowani hwatiinawo. Yes. Handisi independent ini. Ende kana wazvoti kochida kuenda enda futi. Yes. Harimbokunyengerera ini. Chakasaka vanhu vaende kuhondo vaida kuti vabvumidzwe kutaura kuti zvakati hatidi. Yes. Mabhunu aiti mukangodaro muri materroristi muri magandanga. Ndobva mabhunu aenda ndobva kwatanga inyi hurumende yeZANU-PF. Ukati zvakati hatidi vanoti regime change agenda. Saka vakasiyana papi. Mabhunu airambira mapurazi. Zvino masoja ari kurambira mapurazi. Zvakasiyana papi. Musiyano wacho ndewei. Hapana. Kusvikira nyika yakugona kutaura kuti president wedu hatimude pasina chinoitika. Yes. Ndo panonzi nyika yaane rusununguko ipapo. Yes. Kusvikira vanhu vakubvumidzwa kuti hatichada kuenda kurali, voramba kuenda kurali. Yes. Pasina chinoitika kwavari. Yes. Kwete vanhu vachilodhwa mumarori unge masaga emapotato. Vomanikidzwa kupfeka matisheti. Votengerwa mabhasikoro nemudhudhudhu kuti vauye kumusangano. That is not freedom. Yes. Ende ndinogara ndichitaura kuti kana watumwa kuzonditeerera ndo zvandinotaura, kana muda ndiuraye manherano chaiwo andabasa nazvo. Yes. Kill me, but you can't kill the truth. Nyika ino yagara ine nhema for too long. Amen. It is high time somebody sent from God should say the truth. Yes. Democracy chayo does not demand someone kutengerwa anything kuti avote. Hakuna democracy yakadaro. Hakuna kana mbeu kana sugar inofanira kupiwa munhu kuti avote. Yes. Because if you are a voter, you are choosing. Ndiwe simba rekuti ningi ndiye anofanira kutonga. Une power rekuti uyu ngaatonge uyu ngaarege kutonga. You are deciding the future for your own children. You don't need pressure to make that choice. Yes. You don't need any enticement. Yekuti unzi votara ningi tokutengera chisupa chedoro. Hakuna democracy yakadaro. Yes. So tukaya kwandiro kati ndokupa chakati ndivotere ndo chikonzero chekutanga chandinorega kukuvhotera icho. Yes. Chako chivindi ndeicheisha kunditengera t-shirt kuti ndikuvhotere. Mazuva esaya unoti ndaipfekei. Ukutengerwa doro kuti uvhote wakadhakwa. Wozongopepuka nyika yakutongwa negandanga kuti ko munhu itamuona sei makavhota makadhakwa. Inonzi vote buying. Yes. Kupa munhu something kuti akuvhotere, uri kutenga vote yake. Hakuna democracy yakadaro. Yes. Chingadai zvitosungiza. Yes. Musangano ukangonzwikwa kuti watengera vanhu chakati mazuva ema-elections inofanira kutendeswa kukoti. Yes. 2013 chiyangu akatengera vanhu kuchinhoi mapoto ndobva rowa. Akazoenda achiti ndipe mapoto angu. Vanhu vakati akaabikira, wakaijaira, wakawatumwa lani chiyangwa so. Nyika ine akatenga mapoto ndandiko musi waakapa vale mapoto. Takaona madzimai vachiyangwa. Ndobva rowa. Saka ndinokutaurira ichokwadi vadikani. Nekuti pavhangeri panapa ndo patichagadzira generation yevanhu vanofunga chaizvo chaizvo. Yes. Yes. Nyika inofanira kuchinja kutangira panapa. Yes. Vanhu vakufunga zvakanaka. Zvanzwikira zvandikutaura? Yes. Wakufunga zvakanaka. Unofanira kuti handidi kuuya kurali kwenyu. Indava woti handiwirirane nezvamunoita. Musangano wenyu uyu handiude. Nyika ine yakaya neropa ndozviziva. Baba vangu vakatoifirawo futi nyika iyoyi. Yes. Haikone kufunga kuti zvamakaenda kuhondo isusu hatinawo kusafa. Vabereki vedu vava variko kuhondo.
tinotori nevakoma vakatsakatikira kuhondo futi. Yes. Ende kusaenda kuhondo hausi umbwende. Tisati tazvarwa chete. Yes. Dai takati tazvarwa taingoendawo futi. Yes. Ende hatina kuitirana chibvumirano chekuti mukaenda kuhondo muchatitonga kusvikira forever. Hatina kuitirana chibvumirano ichocho. Yes. Saka izvi zvari kuti hanzi nyika ina itongwe neasina kuenda kuhondo. Asi vanoda kuti vakaenda vasina kuenda kuhondo vavhote. Kusei vasina kuenda kuhondo vachivhota. Madi kungovhoterana mega makaenda kuhondo. Yes. That is rubbish. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nyika ino ine vanhu vadiki vakawanda zvokuti vanhu vakanyadzira pfungwa dzakanaka chedzo. Haungoitiswa toi pese pese. Yes. Uye hazvimbotora 5 manzi kuti vanhu vatongwe newavanoda. Kana nyika yaane vanhu chaivo vanofunga zvakakwana. Yes. Hakuna munhu anopiwa kana $5,000 yekuchekeresa future yenyika yese. No. We must have a God-fearing people. Amen. And let me tell you, the gospel is relevant in all aspects of life. Amen. Haikona yekuti chechi ngaingoparidza siyana nezvepolitics kunyepa ikoko. Yes. Mari mwezuro mamuri kuchechi kumapostori muchikampena ikoko. Kutoendesa politics kuchechi ikoko. Saka kana yaakutaura kuti muri kurasika maakuirambidza. Asi munopfeka magemenzi muchikampena muri kumapostori. Muri kutsvakei? Kana chechi isingabvumidze kuita zvepolitics, imi muri kuenderei kuchechi? Muchinokampena ikoko. Makambeona nyika inokampena muchechi? Hakuna chechi yakadaro. Chechi ndio inobvumidzwa kutaurira nyika kuti zvakatiregerai, zvakatiregerai. Yes. Asi nyika haipinde muchechi ichikampena azviite. Yes. Ipopo zvandikutaura handisi kumbokampena. Ndikutochenjedza iwewe. Yes. Ndashoko randiri kuparidza rofanira kuita mushe. Zviri kunzika? Amen. Saka ngatibate evhangeri yevazive kumabvazuva. Ungati ingaite nyika isina kana wana anotaurawo chokwadi. Munhu wese achingoti pamberi. Kana amba make kuti varume ava maitira varume ava. Kana vari pane vanhu aiwa vanoita kutonga kwaro. Aiwa kana. Ini ndindega ndichataura chokwadi pajekerere. Yes. Nyika inzwe chokwadi. Right. Vazivi kumabvazuva vakanga vasina ruzivo. Number 1 pamusoro pekuti kuBethlehema kwaberekwa mambo. Number 2 iko kutoti ngirozi dzinogona kuuya dzikataura nevanhu dzikanzwika vakanga vasingazvizive. But tazoverenga bhuku yaLuke 2 kubva pa25 ndopatazoona pachinzi ayewa. Nyaya yekuti ngirozi yakanotaura nevahedheni yakanga irimo mumagwaro. Tingadai tine nguva taaverenga mavhesi akawanda ari kuvaprofita kuOld Testament. Aiprofita kuti vhangeri ichaendawo kupi? Kuvahedheni. Kureva kuti ngirozi ichitaura nethe 3 wise men vari vahedheni yaida kutoparidzira vaJudha kuti nhau yemurume auya uyu haisisiri yenyu bedzi sezvamanga makaita mumurero waMozisi. Iye akudawo chii zvayo? Vahedheni vanopinda. But varume ava vachideedzwa Mwari akasamaraiza vhangeri yese nevarume ivava. Number 1 akatanga agera nekukukura prosperity gospel ende akazviita nemutoo unoshamisa nekuti haana kunotsvaga vafudzi vemombe, haana kunotsvaga vanhu vanonzi vaishupika. Akanotsvaga vane goridhe ravo, vane madiamonds avo, vane maemeralds avo, vane mira yavo nevane mafrankincense avo. Zvikanzi imimi nyaya yamuri kudeedzerwa inhau yakanaka kwamuri kwaberekwa muponesi anova Kristu Ishe. Amen. Kubhuku yaMateo zvikanzi ayewa tiri kutsvaga mambo tauya kuzomunamata. Kureva kuti chinangwa chavo havana kunge vauya kuzobatsirwa. Hapana akanga achida kushandirwa. Hakuna akanga achida pindirai zviratidzei. Hapana akanga achitsvaga zvese izvi. Vachimuona so vanonzi vakasikuona mwana aina amai vake.
iye mucheche iyeyuyu ari kunhuhwa ropa rekubuda muchizvaro chaamai vake ndiye anga aine mukadzi mukuru nemurume mukuru. Havana kusikuona amai nababa vaine mwana, vakasikuona mwana aine amai vake. Amen. Nekuti chakanga chiri mucheche muviri waanga akabata, asi akanga ari mukati ndimesaya, ndimambo wavaJudha. Haleluya, haleluya. Amen. Saka vakati tauya kuzomunamata. Chinangwa chako chekuuya ndechei? Chinangwa chako chekuuya ndechei? Tarisai muone kuti akanga ari manheru, chiedza chakavapenyera chakanga chiri chengirozi, chakavatungamirira kusvikira vazoti tiri kutungamirirwa nenyeredzi yake. Nekuti weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. And Jesu ndiye chiedza, anoti ndini chiedza chenyika. Kureva kuti vakanga vari murima, asi vakanga vaine makwai. Nyamba makwai anotaura vanhu vari muchechi, kureva kuti varume vari kuvaHedheni, varume vasingazive Mesaya, varume vasingazive Kristu, varume vasingazive mambo, varume vasina mutumwa wavakaona, varume vasina chiedza chavakaona, asi vaitove nemakwai avaifudza, vaitove nemachechi akazara vanhu. Kusvikira zuva rakanzi naJesu, nhasi ndoda kunotendeutsa mufudzi wemakwai. Ndoda kumbosiya makwai akadaro. Nekuti Jesu achizotanga ministry yake, akatanga kutora vana Peter navana Johani navana Andrew, akazovati fudzai makwai angu. Vhangeri rinotanga nekutendeutswa kwevafudzi, kwete vana. Makwai haasiriwo anotanga, chinotanga kuponeswa vafudzi. Ndiri kunzwika here manheru ano? Yes. Saka kuri kutendeuka mufudzi anotori neboka remakwai aari kufudza kudhara. Ndiye anonzi akasiya makwai akaenda Bhethlehema. Andizive kuti panapa uri ani kwaunogara. Ungangodaro uri mufudzi iwe manheru ano. Ungangodaro uchifudza makwai iwe. Ungangodaro uri mudhikoni iwewe. Ungangodaro uri muperedhisi iwewe. Ungangodaro uri musondozi iwewe. Ungangodaro uri mudzidzi iwewe. Ungangodaro uri wechita chaamai Maria. Ungangodaro uri fata. Ungangodaro uri sister. Uri kufudza makwai. Pati murima kama uri kufudza makwai. Yes. Hapana chiedza pauri panapa. Shamwari, ndinoona Mwari achiparidza vhangeri zvakanaka. Nekuti vachifudzira murima, hapana anganeta. Zvekuti dai Mwari asina kutuma mutumwa, vaingoramba vachifudzira murima. Vamwe venyu makutozoona kuti tatiri murima. Mamuchaona here makwai murima umu? Mamuchigona kuona here muswe nemusoro wegwai? Mamuchiona here mapera anoda kudya makwai murima imomumu? Mamuchiona here zvikwekwe zvakabata makwai murima imomumu? Mamuchiona here kuti makwai aguta here murima? Kunwa mvura kwemakwai mamuchikuona here? Imi manga muri murima. Amusi murima here naisinyoro madyira pazhe nyamuziwa. Amusi kufudza makwai murima here imi. Asi kana uri musanangurwa waMwari, pakati perima makwai achikutevera murima imomo, ndo paunoona chiedza chichiti nga. Amen. Chichingopedza kubaka chiedza, hachina kutaura kuti no, ndauya naanointing yekuwedzera makwai, ndauya naanointing yekuti uite mari nemakwai ako. Chiedza chakati ndauya nenhau dzakanaka kuBhethlehema reJudhea, kwaberekwa muponesi anonzi Kristu. Endai ikoko. Chiedza pachinouya chinotaura zvaMesaya all the time. Chokwadi.
ameno chenyu chiedza chakati uyai muite mari, ameno chenyu chiedza chakati back from Nigeria, ameno chenyu chiedza chakati night of 10 around, ameno chenyu chiedza chakati judgment night. Hakuna chiedza chenyu chaminacho ameno kuti makachiwana kupi chiri kunzi operation Nehemiah. Anatote answered prayer, year of greater life. Let there be light. Chiedza pachakapenyera vakomana chakavataurira zvaMesaya. Amen. Hachina kutsvaga zvakawanda. Ndokusaka pari kunzi nyeredzi yakazomira panga paine mwana naMateo, shoko rinoti vakabva vazofara. Nguva yese yavanga vachifamba vaine nyeredzi yanga ichivatungamirira. Dai vari vamwe vangadai vakatotanga kuimba nyeredzi yaGabhurona, titakure pambereko yako Yakope, Yakope uri kupi, titumire chiedza Yakope. Havana kumbofara vaine nyeredzi. Musi wayakazomira ikati pandamira panapa ndo paari, ndo musi wavakati watasvika, vanyeredzi chiendai zvenyu, tauya kuzomunamata. Nyeredzi dzenyu dzinokutungamirirai kuna Save idzi ndedzenema nyeredzi dzenyu idzi. Yes. Nyeredzi dzenyu dzinokutungamirirai kugomo reBhindura hadzisi dzaMwari nyeredzi idzi. Yes. Tinoda nyeredzi dzinotitungamirira kwaari. Nyamba nyeredzi yakatevera yakateverwa nevakomana yakazonodzima pamba paHerodhe, yakanga ichiparidza basa raMweya Mutsvene, ndiye anotungamirira vanhu pana Jesu. Ndokusaka iri kunzi inyeredzi yake, nekuti anoti ndine zvizhinji zvandinoda kukutaurirai asi hamungazvinzwisise iko zvino, asi kana achinge auya iye nyeredzi, mweya wazvokwadi achakutungamirirai kuzvokwadi yose. Saka nyeredzi yakavatungamirira, Mweya Mutsvene anotungamirira kuzvokwadi. Jesu ndiye zvokwadi yacho. Haleluya. Amen. Shamwari, pane nhau yakanaka vanhero vano. Vazivi vekumabvazuva, tiri kutsvaka mambo ari kupi? Herodhi akati ndiri pano, zvakanzi aiwa kuna mambo akadai. Uchidaro so uchigevenga tutsvaka mambo. Zvikanzi naHerodhi akati mana ende munodeedza vakomana vemabhuku, vakomana vemabhuku, zvikanzi muri kudiwa namambo. Vafarisi nevaprista vakati mabhuku aripo, ndiani mumwe ada kuita mukomana wemabhuku pana? Uya uite mukomana webhuku. Uyai. Ndiani mumwe ada kuita mukomana webhuku? Kanzi vakomana vemabhuku svikai kuno naHerodhi. Vakomana vemabhuku ndobva vauya so. Kanzi vakomana timi ndovereka mirai apa. Pane zvigevenga zvitatu zviri kuseru, zviri kuti zviri kutsvaga mambo. Saka ndandati ndini mambo wacho, zvaramba. Zviri kuti pane mumwe mambo anowanikwa Bethlehem Judea, but iye avhoterwe manje. Ari kunzi anoberekwa, makambozvinzwa kupa vakomana? Ndimi ndovereka mabhuku, tivhurireiwo tidzwe. Zvikazobva zvatanga kuvhura mabhuku manje. Zvakazotumwa kuvhura bhuku naHerodhi. Pesa apa zvakavhara. Shamwari, vhangeri yakanaka. Nguva yese zvava zvisina kuvhura mabhuku, zvakazovhura kwauya vakomana vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Herodhi akati haini problem yandina yemabhuku handina, but ndine genga rinawo, igenga rangu, vatorei vauye. Nekuti mazuva akaparidzwa murayiro, Satani akanga asingagone kuita pervert the law. Yes. Uti murayiro wakanga usingade interpretation. Yes. Murayiro waiverengwa as is. PaChiLatini vanoti vestuts. Yes. Zvawakanyorwa izvozvo ndo zvaunoteedzerwa uchiitwa. Zviri kunzwika? Yes. Pakangonzi kudza baba vako naamai vako, kutongori kukudza baba naamai.
hapana chizaruko, hapana mweya mutsvena, hapana. Musapfeke hembe dzine mavara ndizvozvo, hapana chizaruko chinombobuda. But musi unozoya mwanakomana obva afa obva amuka, kosimuka vakomana vari kunzi the wise men from the east. Kune kwasimuka boka rakazarurirwa. Yes. Because vakomana vari murima vanoparidza 15-16 dzaJohani dzinonzi naJesu, imi hamuna kundisarudza, Amen, asi ndini ndakakusarudzai kuti mugone kubereka zvibereko. Saka vana Pita navana Johani navana Pauro neni ndakamira pano, hakuna anoti ndakasarudza Jesu. yes, Every time panoponeswa munhu, Mwari ndiye anounza chiedza kumunhu ari murima. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Amen, Chiedza ndo zvinoita zvokuita sei? Zvekuuya. Ende kana chiedza chauya, kureva kuti pane vanhu vaane vhangeri yechokwadi, ndo pavanenge vaakufamba vachiita sei zvavo, vachirova vhangeri yavo. Pakurova vhangeri kwavakazoita, Satani ndokubva azobata meseji yekuti kune vaane vhangeri, kune vaane chiedza, kune vazarurirwa. Ndo paanozoti ina handingasarewo ndisina, ndaakudawo vanenge vaine mabhuku. yes, Ndo panotanga kusimuka varume venhema vakuti vhangeri iri kuparidzwa ndeyechokwadi, but vachenjerere vakomana ivava. Because havasi vaJudha, muri kuona mapfekero avakaita, vahedheni vakomana ava. Saka shoko rinoti Herodhi akazoti budai, ndobva atanga kuvabvunzisisa, zvikanzi nyeredzi yakupenyerai nguvai. Paari kubvunza nguva yapenya nyeredzi manje, Herodhi agara muRoma, anonamata nyeredzi chaidzo dzemudenga idzi. Anga akuda kutoipa zita nyeredzi iyoyo. Taiwa ndidhamureta apana. Wamaona mungangozvinetsa zvenyu. Hamuna chinhu chinoshama, ndidhamureta. Asi shoko rati yakabva yatsakatika, ndokubva yazopenya pabva pamba paHerodhi, ndobva vatungamirirwa kwaanga ari. Herodhi ndokusara achiti kana muchinge mawana paari mozotudzawo tigomunamata. Ndobva vakatozonzi kuhope vakazonyeverwa kunzi musadzokere, ishanje dzaitaura muna Herodhi, anofa mwana uyu. Mukadzokera nekuna Herodhi. But vakomana ava vachienda nekuna Herodhi vakashandiswa naMwari kuparidza dambudziko ratinaro kusvikirana nhasi. Kune vanhu vakanyatsoratidzwa chiedza zvakanaka naMwari, vakatoudzwa kunzi vhangeri rinoparidzwa sei, asi pakufamba kwavo vakutsvaga mambo wacho, Mesaya wacho, Kristu wacho, kunomuka rimwe rinonzi Herodhi, so rine rakamira murodhi inoenda kuna mambo wacho ari kutsvagwa, rinoti kana usina kupfuura nekwandiri hausvike kuna Mesaya, kana usina kusubmita kuna baba nhingi hausi mushumiri wechokwadi, kana usina kuenda kukoleji yakati hausi mushumiri wechokwadi, kana usina kubatwa musoro nanhingi hausi mushumiri wechokwadi, kana usiri spiritual son yanhingi hausi mushumiri wechokwadi. Vanhu ivavo ndava naHerodhi. Amen. Yes. Unonzwa vakuti ndina grandpa wangu ari kuGhana. Muna Herodhi wenyu ari kuGhana. Bvunzari pasaidi pako, pamakaona chiedza makapfuura nekwa Herodhi. Ndokusaka vanhu vakandivenga, mazvita hama dzangu isainyi mabhuku pasapa. Ndokusaka vanhu vazhinji vakandivenga, vari kuti angagona hake kunga akaona chiedza, but ngaapfuure nekuno. Guti kari kufunga kuti ndichakatsvaka. Ndokati mudhara ndimi akatanga kuparidza kudhara, ndipewa anointing. Haana chaainacho guti. Yes. Ndakutomuwana kuti ndimuparidzira atendeuke. Yes. Yes. Forget kuti ndichatsvaga manjoro inini kuti ndinzi ndinoshamwaridzana naye. Forget. Yes. Kana uchifunga kuti uchaona rimwe zuva ndakahagana naTudo Bismarck, uri kunyepa. Handiende kwa Herodhi. Yes. Kwa Herodhi handisi kuzoenda. Amen. Amen. Kana uchifunga kuti ndichatsvaga makandiwa, kunyepa ikoko. Yes. Kana one day tichananga straight
kunowanikwa mambo. Amen. Ndokwatiri kunanga ikoko. Nekuti nguva yamunongopinda maHerodhi nyere dzinobva yatsakatika. Hamusisina chizaruko. Mweya Mutsvene hamuchanzwa kutaura kwake. Musaende kwaHerodhi. Musaende kwaHerodhi. Hallelujah. Amen. But Herodhi ane maadvantages ake. Sevanhu vafamba rwendo rwakareba munombopowawo madhirinkisi modidi. Plus Herodhi musakanganweka kuti akanga ari munhu mukuru. Anga asiri kanhu kamunhu kemanga-manga. Saka unenge uchida kunzi kana saka uchiona izvozvo kune mapastor anoti kana achiita crusade anesa fesi yake otsvaga chimwe chiHerodhi chaanesa kuseri kwake so. Ndinoshamwaridzana naAngel, you bet Angel. Ana you bet Angel nana makandiwa hapana chatinotaura navo vakauya kwatirisu tinovapa mayouth ekuchechi kwedu ndiye anovaparidzira chokwadi. Palevel yamakandiwa yekushayiwa chokwadi hapana kana one chandingataure naye inini. Yes. Macorrections ake tinotanga tampa mayouth echisikana. Yes. Tomuti masista matatu garai nemukomana. Nganyore manonzi kana mapedza mozomupa vakomana. Anototendeutswa nemayouth. Hatimbotaura naye hafane magaya kana. Magaya totanga tambomutenda kwamugodi first. Wabva kwamugodi woenda kuZioni. Wabva kuZioni wozoona goti. Wozouya kuno. Magaya munomutangira papi. Magaya chitunha chaicho chaicho. Hapana pamungamubatsire napo magaya. Magaya haadi kutombotanga kuvhurwa bhaibheri. Anatomborwa mbama chaiyo. Kutaura chokwadi. Bozi rimwe zuva Jesu akatozomborova vanhu ka. Yes. Vanhu vanyanya kuti marasikire uyu anyanya. Kuti paitibhomuridza. Zoti kana wachipinda chechi yamagaya ukauya uzoroora mwana wangu handikuchaje. Ndokuti ngotora. Bozi mwana wangu paanotenda kuti angaroorwe newewe. Handitambire mari yakadaro. Malevel ekudzungaira kwako. Haungaite mukuwasha wangu. Ungaite mukuwasha anopinda kwamagaya. Unenge uchigara nedata windi. Funguri. Dautau. Remunhu. Suru. Kana muchinge mapenyerwa mukanzwa izwi richitaura nezvamambo musapfuure nekwaHerodhi. Yes. Hallelujah. Amen. But shoko razotaura richiti aiwa ngirozi yakati kuvakomana muchamuwana ari muchidyiro akaputirwa nenguo dzemucheche. Ini ndinofunga kuti under normal circumstances pasina nhau yekuti pane vhangeri da kuparidzwa dzichingori nhau dzenyaya dzangoitikawo mumusha. Ngirozi yanga isina chikonzero chekutaura zvokuti anenge akaputirwa nenguo dzemucheche. Because kana ari mucheche hapana mucheche anobatwa akashama. Zviri pachena. But mubvunzo ndewokuti sei ngirozi yakaona zvakakodzera kutaura kuti muchamuwana akaputirwa nenguo dzemucheche. Chikonzero chiripo ndechekuti vakomana vari kutaurirwa nawi havasi vaJudha, vakomana avahedheni. Saka mharidzo yavari kupiwa nengirozi imharidzo iri kutaurwa kunzi vaende kunoona Jesu achizvarwa. But kuzvarwa uku kuri kutaurwawo handiko kwaanoponesa vanhu nako. Begotten Son anowanikwa paanomuka kuvakafa. Yes. Nekuti vahedheni vaizomuwana kana amuka kuvakafa. Ndo paanozonzi thou art my son, this day have I begotten thee. Yes. Kureva kuti Jesu anoitwa the begotten son nekumuka kuvakafa.
kwete kubuda mudumbu raMariya. Vanhu vazhinji havapazive ipapo. Yes. But nhasi hatisi kuzotambisa nguva tichipatsanangura. Tapatsanangura zvisingaperi. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Yes. Saka pari kunzi muchamuwana ari muchidyiro, akaputirwa nenguo dzemucheche. Pari kutsanangurwa nhau yevahedheni vachazonzwa vhangeri yemwanakomana amuka kuvakafa. Ndo pavari kunzi kana maakumutsvaga hamumuwane kana musina kubhedhenura. Amen. Nekuti kana akaputirwa kuti mumuone munotanga mabhedhenura zvakamuputira. Nyamba nguo dzemucheche dzaakaputirwa nadzo itsamba dzemurayiro. Amen. Akaputirwa naMalakai, akaputirwa neSabata, akaputirwa nepaseka, akaputirwa nemutambo wematumba. Mukaona mutambo wematumba haikonai kupfuura inguo dzemucheche. Bhedhenurai murayiro. Itaruzha utende Jesu. Ari muBethlehem ari Judea, dambudziko renyu hamuzi kumbedhenura, akaputirwa. Saka ukaona vese vanoti batai Sabata, Bhaibheri rinoti batai Sabata, inguo dzemucheche dzavakabata vasati vabhedhenura. Saka anoti musafunga kuti pane ndichanokupomerai kuna Mwari. Aripo mumwe kare akakupomerai. Ndiye Moses wamakavimba naye. Dai maitenda Moses, mungadai maitenda ini. Yes. Nekuti Moses akanyora nezvangu. Amen. But nhau yekuputirwa yakanyatsotsanangurwa, ikanyatsobuda zvakanaka, ichitaurwa nemupostora Pauro pa3 dzavaKorinde vechipiri. But nhasi ngatitangire pavhesi ya12 nekuda kwenguva yedu. Pachinyatsoburitsa pachena kuti murayiro wakaputira chakavanzika chemwanakomana chinoda kubhedhenurwa. Yes. Naizvozvo zvatine tariro yakadai. Tine tariro yakadai. Tinotaura tisingatyi napadiki. Tinotaura tisingatyi napadiki. Tingaite saMozisi. Hatiite saMozisi. Waisa chifukidziro pachiso chake. Wakaputira chiso chake nejira. Kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. Havana kuona kuguma kwezvinopfuura zvakarambidzwa. Asi ndangariro dzavo dzakakokomara. Ndangariro dzavanhu vanoparidza murayiro dzakakokomara. Nokuti kusvikira zuva ranhasi. Kusvikira zuva ranhasi. Kana sungano yakare ichirawo. Kana murayiro uchiverengwa. Chifukidziro icho chiripo. Butiro richiripo. Vasingaratidze kuti muna Kristu zvinopfuura. Havaone kuti muna Kristu zvinopfuura. Amen. Kureva kuti unotanga wapfuura mabutiro wozoona chii zvako Kristu handeinayo. Asi kusvikira nhasi. Kana Mozisi achirawa. Kana Mozisi achiverengwa. Chifukidziro chiripo. Butiro richiripo. Pamoyo yavo. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She. Chifukidziro chinobviswa. Munobhedhenura. Ishe ndimweya. Pane mweya waMwari pane sununguko. Zvino pane mweya waShe pane sununguko. Zvino tinotarira. Zvino isu tose tinoita sei? Tinoti tichitarira. Nechiso chisina kufukidzirwa. Kugwinya kwaShe. Tinoona Jesu. Sapachioni. Tinoita kunge tiri pamira. Tinoshandurwa. Tinoita kunge tiri paglazi. Yes. Tinoshandurwa tichifanana nemufananidzo iwoyo. Tinoona kubwinya kwaShe. Ngatidzokere paLuke chapter 2 muone kufanana kwayakaita. Saka munofanira kubhedhenura. Amen. Nguo dzemucheche. Nekuti mucheche ari kutaurwa inyama. Nekuti Jesu akabva kurudzi rwaJudha panyama. Hallelujah. Amen. Verse 16 and 17. Ipapo vakakurumidza kuenda. Vakaona Maria naJosefa nomwana uvete muchidyiro chezvipfuwo. Vakati vaona vakaziva kwose. Verse 17. Vakati vaona.
Aina kubuda zvakanaka. Rechiri kurunoti, and when they had seen it, the baby ndiye ari kunzi iti papa. Yes. Ndosaka Matthew azoti vakasvikowana mwana aina amai vake. Kureva kuti Josefa anomirira utungamiri hweOld Testament. Maria anotsanangura Old Testament yacho. Ndo vanhu vakaonekwa nevazivi pavakasvika. Vakasvikowana Josefa naMaria nemwana. Galatians 4 inoti nguva yakati yazara, Mwari akatuma mwanakomana wake, akaberekwa pasi pemurayiro, akaberekwa nemukadzi, kuti adzikinure vakanga vari mumurayiro. Kureva kuti kuonekwa kwaMaria ari padhuze naJesu yakanga ichitori nhau yeredemption yaMaria wacho. Hauna kuzvinzwa. Vakasvikowana mwana aina amai vake. Amai vari kurehwa apa ndiMaria, but vakanga vachimiririra Old Testament. Yes. Vakasvikowana Jesu ari mumagwaro eOld Testament. Amen. Havana kunamata Maria naJosefa naJesu. Shoko rinoti vakamunamata. Yes. They worshipped him. Hapana kunzi they worshipped them. Kureva kuti anofanira kunamatwa mumwe chete. Yes. Kwete Old Testament. Kwete murayiro wa Moses. Yes. Kwete vaprista vaLevi. Kwete Abraham. Kwete Solomon, kwete David, kwete Enoki. Anonamatwa ndiKristu. Amen. Vachifamba vachiuya vakati tiri kuenda kunomunamata. Kureva kuti they were coming to do him a service. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Asi pakati pedu hatina vanhu vari wise, vari kuuya kuzomunamata. Chakasaka vanzi they are wise, chinangwa chavakavinga. Vakanga vaya kuzoita sei? Kuzomunamata. Iwe hauna kuuya kuzomunamata. Wakauya kuzomukumbira. Wakauya kuzopema. Wakauya kuzogofa. Wakauya kuzomushokosha. Nekuti nguva dzese dzaunopinda muprayer, changamire, mandikanganwa, zviratidzei, ndochema kwamuri, ndoya pamberi peuso hwenyu, ndondirangadirai, ndondipindirai, Mwari wamatsimba ose, dande mutande, rakatandira nyika. Zvekuti ngirozi dzakutozviziva kuti akuda kutanga. 9 dzakwana, anotanga manje manje. Hanzi ndakubata nhanhatu. Hausi wise, you are a fool. Zvino shoko rinoti vachiti takachenjera, vakava mapenzi, vakanamata, vakarega kunamata, vakanamata chisikwa, vakasiya Mwari akasika. Yes. Vakashandura kubwinya kwaMwari asingafe, vakakufananidza nemunhu anofa, nemhuka dzine makumbo mana, neshiri nezvinokambaira. Yes. Benzi rakati mumwoyo maro Mwari hakuna. Kureva kuti wese akajoinira cheche kuti agokumbira ibenzi. Amen. Wese anogeza kuenda kuchechi kuti anokumbira ibenzi. Yes. Vazivi vakauya kuzomunamata. Chokwadi. Wakauya kuzodii naitsano. Pese pawapfugama kukumbira chete. Kwakauya vanhu vanga vaine zvinhu zvavo. Vakanga vaine mari dzavo, but vakanzwa kuti nemari yese hatina kukwana kusvikira taona muponesi. Kureva kuti kunyange ukaita mari yakadii, you still need Jesus. Amen. Amen. Ombera Jesu maoko. Yes. Ndapanyika pano kune vanhu vaakuti isusu taane zvinhu zvedu, hatidi kunamata. Sometimes vari right. Nekuti vacho vari kuparidza vari kuti uyai muwane zvinhu, namatai mugowana zvinhu. Kureva kuti kana munhu aine zvinhu kare, kunamata hakusisina basa. Ndokunge uchiparidzirwa nezvigevenga zvisina kutumwa. Yes. Vhangeri chairo rinoti ane mari naasina, come to Jesus.
uye kuzomunamata, nekuti achitaurwa nezvake takuigirai nhau dzakanaka, kwamuri kwaberekwa muponesi, kwete ATM machine. Hazvina kunzi tauya nenhau dzakanaka, kwauya gonyeti rine bhauga nebhinzi, kwakanzi nhau ndedzemuponesi. Yes. Hazvina kunzi nhau ndedzadhona, ndedzemuponesi. Jesu wenyu uyu idhona. Ngatisimukei vakagara. Nhau dzandasarwa nadzo dzinoda takamira tese, ndadzimwe dzichagumbura vamwe. Ndipei cheyayo. Muchamuwana ari muchidyiro, manger. It's a feeding trough. Zvakaita bhoti zviya ndo zvavaita, vaigadzira zvinhu zvehudhu zvinenge zviine chigomba pasi pakati, voisa provender, mahuswa, straw, vachifidha makwai. Kazhinji ukaona makwai aisisirwa chikafu imomo, there are 3 reasons. Number 1, muwinter, saka vaikohwa mahuswa vachichengetera makwai kuti kana maamuchando. Dzimwe nzvimbo dziri kwaIsraeri dzinotonhora zvoti makwai akaenda aine vana vanonofa nechando. Chikonzero chechipiri chekuisa muchidyiro chakanga chiri makwai anenge aine vana vadiki, vanenge vari too young kuti vangafambwe navo vachiendwa navo kunzvimbo dzine zvikara. Saka vanofudza makwai vaibuda voenda nemakwai, kosara vazvere vachinzi ngavadye chikafu chiri muchidyiro nekuda kwevana vavaita sei, avazvara. Hamusi muwinter zvavo, but vana vachiri vadiki zvokuti vafudza ava vagone kunovachengeta vakadzoka vana ivavo vari vapenyu. Chikonzero chechitatu chinenge chiri chemakwai ari kurwara. Makwai kana achirwara, pamwe rakatyoka gumbo, pamwe rakarumwa nechikara rikaita ronda, vane vaine mishonga yavanenge vachirapa naro. Saka rinonzi ngarisare richidyira richidyira mahuswa aro muchidyiro. But the bottom line is, chidyiro munoiswa chikafu chemakwai kazhinji more than chikafu chezvimwe zvipuka zvakaita semadhongi, mbudzi nemabhiza. Aiisirwa zvakare chikafu, but kazhinji Israeri zvidyiro zvake aiisira makwai. Aigona kungonzi muchamuwana ari mudanga, akaipindirei muchidyiro chemakwai. Kureva kuti nguva yese asati azvarwa, makwai anga achidya huswa nemashanga. Musi waanozvarwa anoreplacea huswa ihwohwo, Yes. nemashanga iwayo. Kureva kuti mwana uya wegwai anga ajaira huswa, achati ndaane nzara ndakuenda kuchidyiro, achanowana musina huswa, achanowana muine gwayana. Amen. Anoti ndini chingwa chakaburuka chichibva kudenga. Yes. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa. Saka vazivi vekumabvazuva pavari kunzi muchamuwana ari muchidyiro, vari kubatsirwa zvakare kuti varege kunyanya kurasika vachimutsvaga. Kune mumwe ari mudhishi remucheche, kune mumwe ari muchibhabhu, kune mumwe ari mupurema. Herodhi akatonzi naMwari, chindibatsira vanhu vacharasika pana Mesaya. Zvipfana zviri kuzvarwa mazuva ano zvakangowanda-wanda. Paya panonzi akaita shanje akati anouraya vana vese vanga vaine makore 2 zvichidzika, Herodhi akanga achitoita rimwe basa rinofanira kuti ritendwe Mwari nhasi uno. Yes. Rekueliminate anyone
anoita look like the Messiah. Amen. Yes. Zvekuti ukangoita kunge une zera naMesaya, pane banga raHerodhi rinokucheka. Nekuti masoja akaenda kunouraya akanouraya nebanga. Yes. Nyamba banga rinoparidza shoko. Yes. Kureva kuti munondo waHerodhi ishoko raSatani. Kuuraya kwariri kuita vana vakada kuenzana naJesu. Kutendwa kuri kuitwa vhangeri yakarasika. Yes. Vanhu vachaona Mesaya chete, vanhu vanobvuma kuti hatina zera naye. Yes. Amen. Zvekuti ukangoti une zera naye, uchabva wabatwa nemunondo waHerodhi. Saka muchiona vese vanhu vanoda kuzvikudza vachizvita ndini muzodziwa, ndini founder, unozoona kuti vhangeri yacho yaari kuparidza akabata munondo chaiwo waHerodhi. Ishoko raAntikristu raakabata. Amen. Chiri kusaka abate shoko raAntikristu, akada kuzvienzanisa naMesiya. Chokwadi. Kosei zvakanzi 2 years and below pasina kunzi 5 years and below, nekuti vhangeri ndeyenyasha nekutenda. Saka vhangeri richabayisa vanhu, vhangeri richaita kuti vanhu vanyengerwe, ivhangeri rekutenda nevhangeri renyasha. Yes. Saka panyasha nepakutenda ipapo ndo pachabayiwa vanhu naSatani. Vane vachiimba Ebeneza tiri munyasha, izvo vakabayiwa kare kare naHerodhi. Yes. Nyasha dzacho dzavari kutaura hadzisi dzekuponeswa, ndedzekuita mari. Vari kuzvienzanisa naMesaya. Yes. Munobayiwa nemunondo waHerodhi. Haleluya. Amen. Ndo yandakusimudzira shamwari. Wanga uchiti ukaita nzara wouya kuchidyiro, kutarisa muchidyiro so makazara matoto enjiva, makazara mahuswa, makazara mashizha emuhacha, makazara maristband nezvigubhu zvemafuta nezvigubhu zvemvura nemarozari nemitambo nemagemenzi. Nhasi uchabva pano uchitaura a different testimony. Muchidyiro hamusisina huswa, muchidyiro mune gwayana, muchidyiro mune muponesi, muchidyiro muna mambo. Yes. Akagadzwa naMwari. Ungabve panapo ukanofura mahuswa futi. Iti kuna ari pasaidi pako, hamusisina huswa muchidyiro. Verengai John chapter 6 verse 51. Ndini chingwa chipenyu. Ndini chingwa chipenyu Chakaburuka kudenga. Chakaburuka kudenga. Kana munhu achidya chingwa ichi, Munhu anodya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. achararama nekusingaperi. Chingwa chandichapa, Chingwa chandichapa inyama yangu, inyama yangu, uwe upenyu hwenyika. uve upenyu hwenyika. Handeinayo. Zvino vaJudha vakakakavara pakati pavo vachiti, Munhu yangatipa nyama yake sei kuti tidye? ungatipa seiko nyama yake tidye? Iye akati kudii? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Yes. kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu Kana musingadyi nyama yomwanakomana wemunhu nokunwa ropa rake, nekunwa ropa rake, hamuna upenyu mamuri. hamuna upenyu mamuri. Unodya nyama Saka pari yangu, kuiswa gwayana, pari kuberekerwa Jesu muchidyiro, ari kuti gwai bedzi ndo richauya yes, kuzodya. Ari amen, kuuya sechikafu chinopa upenyu yes, usingaperi. Haleluya. amen, Zviri kunzwika? Muchamuwana ari muchidyiro akaputirwa nenguo dzemuchechi. Saka kumuwana andiko kunokugutisa. Pane nguo dzaunofanira kubhedhenura. Upedza kuona nguo, woona iye. Kana wamuona azvitinetse. Shoko rinoti they saw it. yes, Mateo anobva ati vakapfugama vakamunamata.
Saka usatinyepere kuti wakaponeswa. Usatinyepere kuti unoziva Mwari. Chichatiratidza kuti wamuwana kupfugama nekumunamata. Tikakunzwa waponeswa tichakunzwa waakumutenda. Makaita yenyu Jesu, makanyadziswa mukandifira. Ini ndakanga ndiri mutadzi wemakoko. Ndakanga ndisina kufanira. Ndaifanirwa nekuparara mudziva romoto. Asi makanga muri Mwari mukazvidzikisa mukava munhu. Mukatambudzwa mukafa rufu runonyadzisa. Amen. Ndinokurumbidzai ndinokutendai. Nekuti dai pasina mavanga nerufu rwamakafa mukamutswa naMwari. Ndikadai ndanhasi ndichifudza makwai murima. Ndikadai ndanhasi ndichidya huswa namashanga. Nhasi ndaona muchidyiro muine ruponeso rwakambobatwa naSimeoni. Rukanzi dai ndachifa zvangu ndaona ruponeso rwaMwari. Ndaruona rwuri muchidyiro nekuda kwenyu. Ndinokutendai. Amen. Ndoya ndingadai ndichikunzwa uchichemera mupreya, uchitenda Mwari uchimunamata. Kwakapfugama nevakanga vaine goridhe mumabhegi avo. Kwakapfugama nevanga vaine a fleet of vehicles, vaine magonyeti, vaine makambani, vaine mabillions, vakapfugama vakamunamata. Akarumbidzwa nevakanga vaine zvinhu. Vakati hatina basa nekuti vane mabhuku vaFarisi navaFirisita vanoti kudii? Tamuwana tomupfugamira tomunamata. Hapana chimwe chavakaita vachingopedza hanzi vakaenda vachiparidza mumaguta ose tamuwana mupenyu zvakanga zvarehwa nemutumwa ndezvechokwadi. Tiri kurumbidza Mwari, tiri kuvhara kwese kwavakaenda vaiparidza. Jesus is alive. Jesus is alive. We have seen him. We have worshipped him. He is alive. He is alive. Ndo yakanga iri nhau yavaivharira. Iwo wakanzi musi wauchadhiraivha Prado ndo wauchafara. Hausati wamuona. Anditi mamudzo ako anokontrolewa nekuti une mari here kana kuti hauna. Hausati wamuziva Jesu iwe. Bvunzai isu. Amen. Pane nguva dzandinopedza kuparidza ndotanga kutsvaga mari yepeturu yekudzokera kumba. Haumbofa wakazviziva kuti ndine mari here kana kuti handina. That will never happen. Yes. My emotions angu hakontrolewe nekuti ndine mari here. No. Ndakapfuura level iyoyo. Amen. And you will never hear me ndichiti Mwari ndipewo mari. I will never do that. Akandipa shoko akati shoko nderangu. Akati musatakura zvikwama kana majazi nekuti mushumiri akafanirwa nemubayiro wake. Musi waanozoona ndichikodzera kubata mari achatuma vanhu vachandipa mari. Ini ndichingoita basa raakandituma, ndichingoparidzira kwese kwandaenda. Mambo mupenyu, Mesaya mupenyu, uyai mumuone. Haleluya. Amen. Kwasara imwe chete. Pane yasara. Pane yasara. Unozviziva here kuti ukatarisa nhau iyi inoita kunge inhau yakangoparidzwa. Imboverengai Mateo chapter 2. Ngatingoinzwai, pane mazwi andiri kuda kuti mutaure. Verse 11. Vakapinda mumba, vakawana mwana naMaria mai vake, vakawira pasi, vakamunamata. Vakasunungura pfuma yavo, vakamupa zvipo zvendarama nezvinonhuhwira nemura. Aha. Mazvita yenyu. Verengai Matthew chapter 27. Toda kumbobatana nhau yemura ndo yakanyanya kukosha pari nhasi. Zvipo zvavakauya nazvo zvisiri zvekutamba nazvo. Usambotorerwa mari napasta nemavhesi iwaya. Kona vakauya nemari vakauya kuna Jesu, iwe unonge usina kana chinhu, uri kuona problem yawe. Saka uri kuona kuti Mwari anokomborera sei? Poza vanhu vanofanira kuuya nechi una zvavakaita vakomana. Vakatoya nemura uri kuona pane nyaya yacho. Vakauya negoridhe uri kuzviona. Isusu panapa tokuti uyai nezvipo munoramba.
Mwari chaiye anotozvida. Uyu Jesu ari papo musi wakazvarwa akapuwa mari ezviti kuti uyu aine mari muri kuramba. Hallelujah. Ngatinzwei verse 57 tangira pa 56. Jesu akanga afa. Pakati pavo kwakanga kuina Maria Magadharina na Maria amai vaJakobho vaJames naJozisi namai vanakomana vaZebhedhi. Maria ari kunzi mai vaJames naJozisi ndi mai vake panyama. Yes. Nemukadzi waZebhedhi. Zvino ava madeko kukasvika mumwe mupfumi weArimatia. Kune mumwe mupfumi weArimatia akauya musi waakafa. Jesu akasangana nemupfumi musi waakafa. Akauya kuguva kuakaroverwa ndi Josefu weArimatia. Wakanga ari mudzidzi waJesu amene. Aitotenda Jesu iye Josefu. Aine mari kudaro aitenda Jesu. Akaenda kuna Pirato. Ndokubva aenda Josefu weArimatia kuna Pirato. Akakumbira mutumbi waJesu. Akati ko muchamudii afa zvake ndozvamava muchida ndokumbirawo mutumbi wake. Pirato akarayira kuti apiwe. Ndokubva Pirato ati mupei. Ane basi mutumbi chete. Chitunha chaJesu. Mpei. Yes. Josefa akatora mutumbi akauputira nomucheka muchena akaviga mubwiro wake utsva waakanga achera pabwe akakungurutsa ibwe guru pamuromo webwiro akabva. Maria Magadharina nomumwe Maria wakanga varipo vagere vakatasana nebwiro. Fume mangwana ndiro zuva raizotevera zuva rokugadzirira. Maita enyu. Ndoda kuti muende paJohn chapter 20. Endai paJohn chapter 20 munoverenga verse 3 kusvika pavhesi ya 8. Zvino Petro akabuda nouya mumwe mudzidzi vakaenda kubwiro vakamhanya vose vari vaviri. Uya mumwe mudzidzi akamhanyisa akakunda Petro. Akatanga kusvika pabwiro. Akakotama achidongorera. Akaona micheka iri pasi. Asi haana kupinda. Zvino Simon Petro akasvikawo. Akapinda mubwiro akaona micheka iri pasi. Nomucheka muduku wakanga uri pamusoro wake. Usati uri kune imwe micheka. Mazvita. Right. Nauye kuputirwa kwaJesu inoshamisa. Nekuti musi waakazvarwa akanzi muchamuona akaputirwa nenguo dzemucheche. Vaitozomuona kana vabhedhenura. Imi munoziva mwana kana ari mucheche imi kuti afambe fesi yake iri pachena hadi kurohwa nemhepo. Yes. Maputirwa anoitwa fesi yemwana ndokuputirwa kwakaitwa Jesu mubhaibheri. Amen. Yes. Anozorohwa nemhepo. It's a false doctrine. Amen. Ndobva dzafa. Ndobva Josefa anzi anga ari mupfumi. Musi waakazvarwa anga aine mupfumi. Musi waakafa anga aine mupfumi. Yes. Imi muchinzi kana mukaita varombo ndokuti muuye muzopuhwa mari. Zvikanzi naJosefa Pirato wakadii ndokumbirawo mutumbi wake. Zvikanzi naPirato mupei. Ndobva Josefa weArimatia aenda ndobva anomuburutsa. Ndobva atenga machira manyowani. Ndokumuputira futi. Aputirwa kudaro ndobva anovigwa. Vana Peter vachinzi na Maria Magadharina amuna munhu muguva. Yes. Vachisvika so vakasikuona paine machira. Vakaona iye wacho manje anga akaputirwa asisipo. Amen. Chakanga chasara machira. Yes. Ndo yakaimbwa nababa Charamba vakati akamuka vakangoona machira chete. Izvo vachidaro baba Charamba vava vasina mweya mutsvene. Ndamweya mutsvene dai vakanga vainaye
vangadai vaverenga 3 dzavakorinde dzataverenga dziya dzanzi kusvikirana nhasi chifukidziro chirimo mumwoyo yavo kana vachiverenga Old Testament. saMozisi akapfeka jira kuti vanhu vaIsraeri varege kuona kuguma kwezvakarambidzwa, kureva kuti jira murayiro uri kuona pane nhau yacho. Ndokusaka vachisvika vakasikowana asisimo, changa changosara machira chete. Vakatonzi nengirozi, munotsvagireiko mupenyu pakati pevakafa? Nekuti Old Testament ine zvakanyorwa zvinouraya, kureva kuti kuteedzera murayiro kuenda kuvakafa. Chamuchaita mukapinda mumurayiro muchaona machira, ende machira anenge aine meseji imwe chete, mupenyu. He is alive. Hallelujah. Amen. Record haina kutiudza kuti vakatakura vakasiya muguva, vakatanga kutsvaga akanga amuka wacho. Ukaiverenga John 20, Maria akatozonzi Maria ndokucheuka ndokuona Jesu ari kunze kweguva achibva ati Raboni. Akamuwana ari kunze kwebwiro asina kuputirwa namachira, akanga amuka. Amen. Saka kuNew Testament hakusi kuda vanhu vanotiratidza machira. Tiruda kuona akanga akaputirwa wacho, ndiye watiruda kuona iye. Tiratidzei Jesu, musatiparidzire machira. Mukati Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, machira muri kutauraya. Omberera Jesu maoko. Musatiratidze machira, tiratidzei akamuka wacho, ndiye watiruda kuona iye. Hallelujah. 1936 dzaJohana. Nokuti izvozvo zvakaitwa kuti rugwaro ruitike runoti, bvupa rake haringavhunwi. Haana kuvhunwa kana bvupa rimwe chete. Norumwe rugwaro runoti, vachatarira uyo wawakabvoora. Andeinayo. Shure kwaizvozvo, Josefa waArimatea waiva mudzidzi waJesu, asi chinyararire akanga ari a secret disciple. Uri kuona kuti Mateo haana kuibata asi John akaibata. Zvikanzi aiwa Josefa anga aine mari, Mateo akangoti Josefa anga aine mari, but John ari kuti aiwa dzaive gwara. Aita mutamba kwese semhembwe. KuvaJudha aienda nerwesero roti kuna Jesu vakarasika ava, iwe ndiwe une shoko rova. Saka da kuti muone manje batanidzwa wacho. Josefa waArimatea aive mudzidzi wake secretly. Nokutya vaJudha. Aitya vaJudha. Vakakumbira kuna Pirato kuti abvise mutumbi waJesu. Pirato akamutendera. Ipapo akauya akabvisa mutumbi wake. Akabvisa mutumbi waJesu. naNikodhimo vanhu vacho chai. Genga racho chete. Genga racho. Josefa aiuya usiku, Niko achiuya futi usiku. Kwakauya genga rechihwande. Chii chakaitwa naNikodhimas? Iye wakambouya kwaari pakutanga usiku. Wakauya aine mura. Akauya nemura. Nearosi. Zvakavhenganiswa. Mapaundi anenge 100 pounds. Ipapo akatora mutumbi waJesu. Wakauputira nemucheka pamwe chete nezvinonhuhwira. Mazvita enyu. Verengai paJohn chapter 12. Verengai verse 3. Zvino Maria akatora paundi yamafuta eanadho ano mutengo mukuru, akazodza tsoka dzaJesu, akapisika tsoka dzake nebvudzi rake. Verse 6. Asi haana kureva izvozvo ndiJudhasi airewayo, kuri kuti wakarangarira varombo, asi nokuti waiva mbavha. Judhasi Iskarioti anga ari mbavha, waigara nechikwama, ndiye anga ari terezhara muchechi, achisiba zvaiiswamo, aiba mari yechechi.
Jesu akati kudi asi Jesu akati pavhesi 7, regai mukadzi uyu akadaro, azvichengetere zuva rokuvigwa kwangu. Zvikanzi mafuta andazorwa aya akanga aitirwa zuva rekuvigwa kwangu. Amen. Hakuna munhu akadaro vadikani, anotaura mazwi akadaro ari mupenyu, kuti mafuta aya ndeekuti ndizozorwa kana ndaakuvigwa. Saka mura wakanga ari mafuta aizorwa munhu anokudzwa kana afa. Yes. Aizorerwei? Number 1 yaive nzira yekumukudza. Number 2 yaive a process of preserving the body, kuti inonoke kuora panyama chaipo. Ndo zvaishandisirwa mura. Chapter 2 verse 11 yaMateo yati varume ava vapfugama vakamunamata, vakasunungura zvipo zvavo. Haleluya. Amen. Vakamupa mura, vakamupa frankincense, vakamupa goridhe nezvimwe nemamwe mabwe anokosha. Goridhe raakapiwa aripo pakuti isu tigozoti tipeiwo goridhe. Goridhe yakanga iri a royal gift. Mambo wese kana achionekwa mumazuva aya waimuvigira gold kuratidza kuti unomukudza. Yes. Saka uchiona the Queen of Sheba akauya negold akapa kuna Solomon. Amen. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Yes. Saka nhau yekuti vaitenda kuti ndimambo yaiburitswa negoridhe ravamuigira. Yes. Mura manje yanzi regai kunetsa Maria, andizora mafuta aya nekuda kwokuvigwa kwangu. Kureva kuti varume vari vatatu, mumwe nemumwe anga aine a specific gift yaakanga auya nayo. Mumwe akauya nemaminerals aingoburitsa bedzi kuti Jesus is king. Kozoita umwe akauya nemura yakanga iri yekumuprofita. Hamuna kungouya kuzogara pano mutambe silagi navamwe, mavinga rufu. Mafuta acho ekuzorwa. Yes. Kana mafa ndeaya. Yes. Mafuta emura akapiwa musi waakazvarwa aitove kuchengeterwa rufu rwake. Tinozoshamiswa Maria akuya nemamwe, Jesu oti musiyei mukadzi uyu, handina mafuta, rufu rwapadhuze, mafuta hapana. Musatambudze mukadzi uyu kuti andizorerei mafuta, inhau yekuvigwa kwangu. Amen. Inoda mafuta. Yes. Totozoshamiswa zvichinzi aiwa musi wakatozofa kwakatozotengwa mamwe naniko. Ndiye akatozoti mafuta aya akauya nemakomana aripo here vekumabvazuva zvikanzi ameno mama mafuta makaisa kupi, zvikanzi no chikoro school fees yana James ndo yandakazotengesa mafuta aya ndakaomerwa zvinhu zvakandiwandira. Nikodhimasi akati aitsokereke ndotenga. Nikodhimasi ndiye akatozotenga mafuta akatozozorwa Jesu atozofa. Aya akauyiwa nawo aya akatsengwa kudhara. But Mwari achisaka varume ava uye nezvipo izvi, chaingoda bedzi kuti vhangeri iparidzwe yakakwana. Amen. Ndapatiri kuti Jesu muzodziwa ndo painobuda yova. Yes. Ndo panobuda huzodziwa hwake ipapa. Yes. Nekuti musi wakauya mafuta anozodzwa nawo, hapana kumbonzi govanai. Maria motora yenyuwo, baba Josefa motora yenyuwo, mosira mwana. Vakasunungura zvipo zvake vakamupa. Yes. Tokurodza verse 11 chapter 2. Yes. Vakapinda mumba vakawana mwana naMaria mai vake, vakawira pasi vakamunamata, vakasunungura pfuma yavo, vakamupa zvipo zvendarama. Imi munofunga kuti chokwadi here ichi? Mwana mucheche anonzi akapiwa zvipo zvegoridhe anoripiwa, anoritambira maoko ache kuritambira anga ainawo. Hapasi kurehwa kunzi vakatora goridhe vakamubatisa kudai. Pari kutorehwa kunzi vakaburitsa pachena kuti pamusoro goridhe harisirei mama,
goritarisire nywiri. Mtara Jose goritarisire nywiri. Mama mafuta asenya. Mdara mafuta asenya. Muzonzwi kuti mazora ya yenyu. Isu chanyatsobuda pachino kuti mafuta ndani? Ndemkomana. Kureva kuti vakomana vatumwa kunze endai munotsvaga muponesi. Havana kumbonzi takurai mafuta. Endai munoverenga bhuku yaRuka yese. Nauye zvipo haina kubva painstruction yakabva kungirozi. Yes. Zvakanga zvava zvizaruko zviri kubuda pachizaruko. Chizaruko chaingoti muponesi aberekwa. Ndobva chazozvarawo zvimwewo zvizaruko. Panodiwa mafuta. Kureva kuti vaziva kuti muponesi anova Kristu. Vakabva vaziva futi kuti ndiye muzodziwa. Ndiye akazodzwa naMwari. Ndiye bedzi, the anointed one of God. Yes. Pavari kunzi vakasiya mafuta ese avakamuti ndake. Pari kunyatsoburitswa pachena. Tizokunzwai kuti mavazodziwa. Uyu ndiye ega muzodziwa waMwari uyu. Yes. Kwenga shoko rinoti one he has anointed us. Ega. Nekuti tiri part of his body ka. Kwanditi mafuta anodururwa pamusoro paAroni anoerera here. Anobva kumusoro ka achisvika kumukombero nguo. Saka iwe kana uri pabhodhi yaKristu mafuta anokuguma ka. Pati ndiwe here musoro wechechi iwewe. Hausiriwe musoro wechechi. Saka wakazodzwa naMweya Mutsvene asi hausi muzodziwa. Wakangowanawo madrops awakawanawo iwayo. Pati mafuta akadururwa pamusoro pake. He is the anointed one of God. Amen. Saka goridhe raitaura kuti ndimambo. Mura yaitaura kuti he is the anointed one of God. Frankincense manje ndo pane nhau yacho yese. Nekuti frankincense ndo mashizha anopiswa nemuprista kana ari musanctuary. Yes. Kureva kuti wefrankincense aitoparidza kuti ndimi muprista chaiye chokwadi. Asina kufanana nevava vanofa. Makagadzwa naMwari naiye akakupikirai. Ishe akapika afa akazvidya moyo. Achiti iwe uri muprista nekusingapere worudzi rwaMerekizedheki. Yes. Saka vachinzi vazivika. Ona zvipo zvavakauya nazvo. Ndokuzivaka kwacho. Kuziva kuti Jesu ndimambo. Kuziva kuti Jesu ndiye muzodziwa. Kuziva kuti ndiye muprista. Haunenge wakuzivaka. Kana wadaro unenge wakuziva. Omberera Jesu maoko. Omberera Jesu maoko. Hallelujah. Amen. So Jesus is King. Jesus is the anointed one of God. The only one there is. He is the Messias, the Hamashiach, the Christos. He is also the high priest forever after the order of Melchizedek. Kana mati ndiye muprista ka chibvumai kuti ndiye ane mutemo uri kushanda. Amen. Nekuti muprista ndiye anopa mutemo. Yes. Ko munoramba sei? Nekuti mura iri kutaura zverufu rwake, iri kutaura kuti ndiye testator. Nekuti kana pachivambwa sungano, pachivambwa sungano, inovambwa nerufu rwaakaita. Saka pari kuuya mura iri kuti anofa. Paari kufa ndo paari kutanga chechi. Paanotanga chechi obva aireverera kuna Mwari. Ndokusaka vachinzi vachingopedza kumusiya vakazoenda vachiita publish kuti tamuona. Havaigona kupublisha vasati vamuona. Haapublishwa asati ane goridhe. Haapublishwa asati ane mura. Haapublishwa asati ane frankincense. Nekuti kana adaro mission yake yakwana yazara. Hallelujah, hallelujah. Kureva kuti vese vari kuzviti vazodziwa ndana Judas. Vari kubhonga kuti sei mafuta azorwa ese pana Jesu. Zvonzi akanga asingadaro nekuti aida varombo. Akanga ari mbavha. Ndokusaka akabhonga kuti sei Jesu ariye akazorwa mafuta. Chinosaka ubhonge tichiti Jesu is the only one anonzi muzodziwa. Uri mbavha. Mbavha chete ndo dzinogumbuka. Kana Jesu azorwa mafuta. Wainzwa ere vhangeri shamwari? Regai tipedzese. Amen. Regai tipedzese. Nguva dzedu dzafamba.
Rwendo rwevarume ava rwakavatorera nguva. Vane nguva yavakanga vangoziva kuti kwazvarwa muponesi, vakazoita nguva yavakazoziva muponesi wacho, vakazoita nguva yavakazotanga kuparidza. Tamuona ukatarisa jeni kai ine kuenda nekudzoka. Pavakaenda vachiti ari piko, pavakadzoka vachiti tamuona. Saka Peter achinzi uya kuno ndikuite muredzi wavanhu, achiri palevho yekuti ari piko, haasati akumuziva. Anenge aine kachiedza kaona kekungoziva kuti muponesi aripo, asi kuti ndeupi wacho haasati akuziva. Pane rwendo rwekufamba so kuenda kunomuwana Mesiya wacho. Nyamba kufamba kwakaitwa nevazivi kwakusiri kwe-physical distance kunoda tiketi rekuenda kuNigeria. Kufamba kwokutenda kunonzi tinobva pane kumwe kutenda tichienda pane kumwe kutenda. Unotanga uchinzwa shoko raMwari uchibvunza kuti ko zvinyiko zviri kutaurwa ari kupiko Mesaya wacho. Ramba uchifamba, ramba uchifamba, ramba uchifamba, uchazosvika nguva uchavhura machira oti ndamuona Mesaya, ndamuona. Nguva iyoyo ndo yaunozofanira kutanga manje kuita publish kuti mambo ndakamuona. Amen. Zvino kune vari kungoti vachingoudzwa kunzi kuna mambo azvarwa vakutonopublisha. Unozoona vakuti back from Nigeria, amusati mamuona. Hauparidze nekuti wakadanwa. Yes. Unoparidza nekuti wakatumwa. Amen. Unototanga wasvika pana Jesu pacho, wopetenura machira womuona, wopfugama womunamata, woponeswa iwewe, wozoenda kunoparidza. Chokwadi. Haungotanga kuparidza nekuti une chawaona. Vakatomboona nyeredzi vakomana ava, havana kupublisha. Kureva kuti ukaona ngiroza haufaniri kutanga kuparidza. Havana kupublisha, vaona nyeredzi vakapublisha, vamuona. Amen. Inda kuona nyeredzi wakutopublisha. Hati takaona mtumwa pagomo rebhindura, wakaona star kuti hauna kuzosvika Bethlehem. Svika umuone. Haleluya. Ngatiipedzei. Makamuona here baba? Amai makamuona here? Mukoma makamuona here? Tete makamuona here? Kwaenda muri kuti makamuona, hamusi kutaura nezvewawo makamuona ari muchidyiro. Maakutaura zvababa Yosefa. Baba Yosefa ndo vamakaona pamakasvika Bethlehem. Makafambira mashangura patakaimi. Makaona amai Maria musande. Hamunawo makaona kaimi. Makaona muprofita masvika Bethlehem. Makaona Herode. Makaona vaFarisi. Makaona vaprista. Makaona Sanhedrin, makaona vanyori. Aiwa muna chamakaona. Saka unozoona manje vakamuona. Avakamuona havanetse. Vanofamba vachifara so, vachitenda Mwari so. Ukavanzwa vachiimba nziyo dzavo ndedzekumutenda. Ukavaona vachienda kuchechi vari kuenda kunomutenda. Ukavanzwa vachinyengetera vanenge vachimutenda. Uti ava ndo vakamuona ava. Yes. Ukaona vakuimba I need your touch, havana kumuona. Havana kumuona. Ukaona vachishaura munoziva kusasimba kwangu, havana kumuona. Yes. Ukaona vachishaura madekwane ano musatisiye, vakatosiiwa kudhara. Yes. Vakatosiiwa kudhara. Chokwadi. Havana kumuona. Mazwa angu ekupedzisira anoti kwaive nevangani kumabvazuva. Shoko zvarinoti vanga vari vatatu.
Vanoponeswa havasi vashoma here imi? Vashoma. Vanoponeswa havasi vashoma here? Kuvanoponeswa vanotsvaga Jesu here imi? Kwete. Vanoponeswa vanotsvaga chizaruko here imi? Kwete. Vanoponeswa chizaruko chinongouyaka. Amen. Ari manheru vachitofudza makwai manheru. Musi wavanoona chiedza vanoti makwai chimbondiregererai ndaakumbokusiyai ndaakumbonotsvaga mufudzi akanaka. Haleluya. Simudzaroko rwako ndinamati. Mazvita Jesu ndimi mufudzi akanaka. Ndimi muponesi watakapiwa naMwari. Chiedza chativhenekera manheru ano chinotitungamirira kusvika pamuri. Kana takuonai tinokunamatai, kana takuonai tinokutendai, kana takuonai tinokukudzai. Tinokutendai nekuti takambodya mauswa muchidyiro kwenguva yakareba, asi kutanga manheru ano tiri kuwana muchidyiro muine mwanakomana, tiri kuwana muchidyiro muine chingwa cheupenyu, tiri kuwana muchidyiro muine mvura dzeupenyu dzinoti ani kana ani anodzinwa aite nyota zvakare. Tinokutendai nenyeredzi yakatitungamirira kusvika pamuri. Mweya Mutsvene ari kutizarurira shoko remwanakomana. Hakuna akaita semi Jesu, hakuna akaita semi. Makafira nyika kuti iponeswe, makafira nyika kuti iregerwe zvitadzo. Nhau dzakanaka tadzinzwa. Tinokutendai nekuti makapiwa kwatiri kuti tiponeswe. Kudzwai nekusingapere. Tinokuvongai nerufu rwamakafa. Tinokuvongai nekuti matiratidza kuti muri mumachira anoda kubhedhenurwa, uye tikaona machira tichaziva kuti muri mupenyu. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ombera Jesu maoko uite ruzha. Una kunyatsombera maoko. Unogona kuombera kudarika apa mudikani. Uchingofara zvako so. Nekuti wamuona arimo muchidyiro. Handiti wanga wauya kuzodya. Hauna kupiwa uswa manheru ano. Waona muchidyiro muine mwanakomana. Ukatsenga chingwa cheupenyu.